Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Mwari makanaka tinokutenda Ishe Kristu panguva ino. Mwari mune simba Ishe Kristu rekutipa kurarama pano panyika. Mwari tinokutendai madekwani anasi. Tinotenda mweya mutsvene, tinotenda simba renyu dzvene. Baba, tiri vana venyu vauya pamberi penyu, tinokumbira kuropafadzwa nemi neshoko ramuchataura. Mwari makanaka tinokutendai. Mweya mutsvene, Baba, tinokumbira simba renyu kuti riuye rivandudze upenyu hwedu, rivandudze Ishe Kristu mweya yedu. Baba, tibetserei Baba, tisakupandukirai, tisakumukirai simba. Mwari, mwoyo yedu ive inowadzana nemi. Baba, mubvise mweya mukukutu, moyo wakaoma mukati moupenyu hwedu. Mwari, maita henyu, tinokutendai Ishe Kristu kuti Baba mutitungamirira. Baba, musatisiya tiri toga. Baba, rangarirai tiri vana vamakada. Mukati pavo Ishe Kristu mweya mutsvene wokuti Baba ugare matiri. Zviro kwazvo tinodana kwamuri. Tinoziva kuti nezuva iroro Baba muchatibvunza Ishe Kristu kufamba kwatakaita. Uye Ishe Kristu Baba, upenyu hwedu mararamiro amatakaita. Baba, ndinokutendai. Tibetserei tifambe nenzira Ishe Kristu yekukutyai. Tisafamba Baba sendonda, asi mweya mutsvene Baba upinde matiri. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Hey bro, deny, should die, said die, bro, didn't die. Lay should the cause of the bro, didn't die. Hey pride, die, please, should die, just to call the bro, deny. Mwari wa masimba, rangarirai ropa renyu, tinonamata Ishe Kristu vana veDACC. Mwari vaitirei zvakanaka. Mweya mutsvene ndimi Mwari munotitungamirira. Tirangarirei Baba, tisakumukirai simba. Tirangarirei Baba, tifambe nenzira dzakarurama. Mwari, tibatsirei Baba, tive tinovandudza simba renyu kuti rive rinofamba mukati moupenyu hwedu. May the bread die, no shakod hair bread die. May pride, Shaddai said the code is to have the bread die. Let shed the cause the die, bread die. May pride, they shed the bread die, and I should the bread die. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, rangarirai vana venyu vasarasikane kuziva. Vadzorei Baba mugwara ravanofana kufamba naro. Vaitirei zvakanaka Baba. Baba, kunyange shoko ratichaparidza madekwani ano, tinokumbira mweya mutsvene Baba uye mavari. Utaure navo Baba, uvavandudze. Mwari wangu, kana Baba vachifamba vasataura mashoko makukutu Baba emoyo mukukutu, moyo wakaoma, vasakutukai Baba. Zvose zvamunovaitira Baba vave vanokurumbidzai. Baba, munotaura mushoko renyu muchiti vakaropafadzwa vava nenzara nenyota yekururamiswa nekuti vachazadziswa. Baba, tiisei munzira yekuti rurame mamuri. Mwari makanaka, Mwari samasimba, ndinokutendai madekwani anasi. Ndinonamatira Baba kunyange muri yangu, mudzimai wangu amai Prince. Ndinonamatira vana vangu vatanhatu. Baba, wanainyasha pana Brian, hey Pride and I. Rangwainyasha pana Samantha, head I should the bread and I. Nemapachka makandipa Shona Shalini, hey Prince die. Nemuranda wa Mwari mwana wangu Samo Prince. Mwari murangarirei, head I should the bread and I. Nerukotor wangu Su Prince. Ndigona matira Ishe Kristu bokara yenyu reDACC vana vesangano ramakaisa mukati memaboko angu. Varangarirei Baba, vaite zvakanaka. Vabekereki vedu Ishe Kristu vakatitumbura, varangarirei. Vose vanopupura kubata kwa Jesu, vaitirei zvakanaka. Mwari, maita henyu. Ndinokutendai Baba, kudziwai. Ndinokutendai Ishe Kristu. Hallelujah. Ndinokutendai mai, madekwani yakanaka. Madekwani mai,
Maswera sei apostle. Ndinokutendai masikati madekwani akanaka. Madekwani apostle. Tinotenda. Hallelujah. Amen. Now, Mwari ngavatibatsire, Mwari vatisunungure mweya yedu inzwe shoko rakanaka. Now, toda kutibate ndima iyi madekwani ano asi tigongotabva panapa tobva tatobata ndima yechirungu. Now, musoro weshoko moyo mukukutu kana kuoma kwemoyo. Now, a rebellious house, mweya wakaoma. Now, ndinokuchingamidzai mose mauya kuzonzwa shoko raMwari. Apa ndiri kubata ndima ine Shona. Ndichazoparidza just in about an hour and a half. Muma hour mashoma nene ari kutevera hour imwe nehafu. Ndobata ndima iyi nechirungu. Asi ndokutendai madekwani anhasi. Ndinotenda kose kwamuri, ndikotenda kana varanda vaMwari vanotinzwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Now I welcome you my brother Munyaradzi Machingauta. Tanga titose kuchikoro kwa high school. Ndinokutenda mwana wamai vangu. Dai Mwari vanga vakuropafadza. Now mose muri kunzwa, vamwe vari kunzwa pa DACC, Dunamis Assembly of Christ Church, kereke yatakadanwa kwairi naMwari kuti pupure zvokwadi yaMwari. Now bhuku yangu yotaura kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya 19. Now mashoko aMwari matsvene, mashoko anotisa kudenga. Jesu vari munzvimbo tsvene tsvene vanotaura vachiti nokuti muri vana vangu. Now musoro weshoko pavhesi iyoyo inotaura ichitiyo kuswedera nemoyo wezvokwadi. Ndinoida ndima iyoyo, ndakaiseta ndikagona kupinda mairi. Naizvozvo hama dzangu, zvatakatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativimbira iye nekupinda kwake pachidzidziro chetemberi, ndiyo nyama yake. Uye zvatiine muprista mukuru kwazvo, ngatiswedere kwazvo nemoyo wezvokwadi nokutenda kwakasimba. Moyo yedu yasasiwa pahana yakaipa. Nawo chinosasiwa moyo, kwete huma kana gotsi. Nemiri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka. Ngatiswedere kwazvo uye tichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wakapikira wakatendeka. Ngatirayirane timutsane moyo kuti tive nerudo nemabasa akanaka. Tisarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe zvatinoona kuti zuva raswedera. Nawo zhira nyore kudzima moto, kungoparadzanisa huni kana kufuzha huni pasina kudira mvura kana mavhu. Kana muchida kungovona kuti vanhu togona kungoeduka tikasagona kuchengeta shoko raMwari, zvinhu zvakangokosha patiri kuramba tiri pana Mwari. Kana tatongoeduka kungorega kuparidzirana kana kuungana kudai. Nawo chinoswedera kuna Mwari moyo. Moyo yedu yosasiwa pahana yakaipa. Nawo kana yasasiwa pahana yakaipa, tochengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye Jesu Kristu wakapikira. Why can't we say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Dai Mwari vanga vakurangarirai, dai vanga vakuitai vatsvene kwazvo, vakurunurai, vakupei simba remweya mutsvene, wagara mamuri mweya mutsvene uye mapupura kunaka kwavo. Hallelujah, hallelujah. Now mai ndoda kutendai, ndoda kuti tivhure ndima yedu kubva kuna muprofita Ezekiel pandima chapter 3 kubva pavhesi ya 1. Muverenge distinctly zvakatsetseka. Now chirungu chatotaura kwedu wokumusha kwachivi uku handiziviwo kuZimbabwe, kunyika dzakasiyana siyana, kuti kwana zvamahande kana zaka jerera kana kwamutoko kugomo rembudzi mochirevavo here chikaranga ichi kana chirungu ichi distinctly zvakatsetseka. Hallelujah, hallelujah mama. Amen. Now ndoda kuti tichiverenga tipinde pandima inozipa. Mwari vatirangarire, vatibetsere, vasumudze mweya yedu. Zvatanzwa kuti tichachengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira. Moyo yedu isasiwe pahana yakaipa, kuti Jehovha samasimba vauye vatinunure. Mweya mutsvene uye ugare matiri. Simba ravo riuye ribate matiri. Simba remweya mutsvene rigare matiri. Hallelujah. Now ndoda kuti tinzwe mashoko anonaka, mashoko anozipa, mashoko anotisa kudenga. Tisarasikane kuziva. Bhuku yangu yotsanangura ichitiyo, kana vanorasikane kuziva, nokuti kana tichitadza, tichida, kana tabatwa nemweya wakaipa,
Mwari anouya achipinza mweya wakaipa matiri. Now vaTesalonika chapter 2 pavhesi ya 2, second vaTesalonika chapter 2 pavhesi ya 11 na 12, Mwari anositumira simba rokukanganisa kuti titende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi vakatenda zvisakarurama vagotongwa. Haleluya. Saka ndoda kuti Mwari vatibetsere, shoko ravo rititungamirire, shoko ravo ridzidzise. Na kutadza tichida mukaenda kuna vaHebrew chapter 10 mavapo maika, ndoda kuti muverenge kutadza tichida muchaiwa pana vaHebrew chapter 10 pavhesi ya 26. Ndichaibata ndima iyoyo nekuti kana tichitadza tichida, kana takambogamuchira nezivo nezvechokwadi, hakuna chinhu chichabayirwa pamusoro pezvivi, asi kukanganurwa tichatya nekugoneswa nekutsamwa nekuropafadzwa nemoto uchapedza vavengi. Saka Mwari vanoparadza vanhu vasingadi kutevera zvokwadi yaMwari. Izvo ndakagara ndichikuudzai, kana mukava vanhu vanosimbika, vanosindimara mwoyo, nawo kuoma mwoyo, mwoyo mukukutu, tiri kuparidza nungana yakati inoti theme, chii chinonzi chivi, ruzivo nevuchenjeri kuZvivi. Nawo musoro weshoko nasermon yanhasi, mwoyo mukukutu kana kuti mwoyo wakaoma. Haleluya, haleluya. Chifambai zvenyu mai, tifambe zvakatsetseka, distinctly tichibata ndima iyi, tifambe nendima. Haleluya. Indai zvenyu mai, chibudzikai. Fambai mai. Ezekiel chapter 3 kubva pavhesi ya 1, mubate ndima musoro weshoko nekuchimbidzika kudamwa kwaEzekiel. Chimbidzikai mai, hande yedu. Muprofita Ezekiel 3 pavhesi 1 kusvika pa 14. Wongu. Musoro shoko ripo kudanwa kwaEzekiel. Now, semadanigwa andakaihwa ndowandoda kuti muhwisisewo madanigwa akaita murume uyu. Murume uyu adamwa pane ropafadzo yakapinda maari. Na ropafadzo haina kungoguma pakudamwa chete, asi pane simba rakaihwa maari. Haleluya. I welcome you mukwasha wangu vamawewe, ndinokutendai muri kunzwa muri munyika yemasvingo. Dai Mwari vanga varopafadzo vakuitai mukuru kwazvo panyasha dzekudenga. Haleluya. Now, batai zvenyu mai, musoro weshoko kudanwa kwaEzekiel. Batai ndima yekutanga vhesi ya 1. Handei. Pavhesi 1. Ipapo akati kwandiri, dowa, mwanakomana wemunhu, chidya chaunowana, chidya rugwaro rwakapeta, uende unotaura neimba yaIsraeri. Ndo zvakapuwa zvekudya, kureva kuti wakapuwa simba reshoko raMwari mumuromo make. Now, achitsindigwa rari shoko rokuti wakanga achifanira kundotaura seshoko randatsindigwa nhasi kuti ndikutsanangurirei vane vevanhu. Haleluya. Handei mai. Pavhesi 2. Ipapo ndakashamisa muromo wangu, iye akandidyisa rugwaro rwakapetwa. Fambai. Handei. Pavhesi 3. Akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, chidya dumbu rako ugutise uvura bwako rugwaro rwandakapeta urwu rwandinokupa. Dowa. Famba. Ipapo ndakarudya rukava mukanwa wangu souchi unozipa. Haleluya, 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 haleluya. Ipapo ndakashamisa muromo wangu, iye akandidyisa rugwaro rwakapetwa kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, idya dumbu rako rigutiswe, hura hwako hugozvimba, rugwaro rwakapetwa urwu ndikahururwa. Ipapo ndikadya rukava muromo wangu, rukazipa sevuchi hunozipa. Vhesi ya 4. Fambai mai. Pavhesi ya 4. Zvino akati kwandiri, mwanakomana womunhu, famba uende kuimba yaIsraeri. Dowa. Utaure kwavari mashoko angu. Dowa. Vhesi ya 5. Pavhesi 5. Nokuti hautumwi kurudzi runomutauro usingazivikamwe. Very good. Rurimi runogozha. Very good. Asi kuimba yaIsraeri. Imi vandakatumigwa chaiko chaiko vana vevanhu vane veZimbabwe. Nokuti hautumwi kurudzi urwu une mutauro usingazikanwi norurimi rwakaoma, asi kuimba yaIsraeri. Haleluya. Fambai. Handei mai. Pavhesi 6. Hautumwi kumarudzi mazhinji anomutauriro usingazikamwe. Famba. Norurimi runogozha. Famba. Usingagoni kunzwisisa mashoko awo. Semahwisisira muri kuita kudai ndo rurimi rwandakaina Mwari ndiye ndizodudzira, nokuti chikaranga, chishona, chizezuru kana chimanyika tinotaura, tinobhuya. Saka ndakatumigwa kurudzi igogo. Hautumwi kurudzi ruzhinji une mutauriro ausingazivi kana kunzwa kana rwakagozha, asi kuvana vevanhu vanonzwisa mashoko avo. Zviro kwazvo. Handei mai. Zviro kwazvo dai ndaikutuma kwavari, vangadai vaikunzwa. Very good. Pavhesi 7. Ndoya ndodisa manje.
Pavhesi 7. Asi imba yeIsraeri icharamba kukunzwa. Ndowa manje. Nokuti havadi kundinzwa ini. Nokuti imba yose yeIsraeri vane huma dzakaoma. Nomwoyo mukukutu. Ndo musoro wenhanga naye nhasi moyo mukukutu. Asi imba yeIsraeri vhesi ya 7 muprofita Ezekiel chapter 3. Asi imba yeIsraeri icharamba kundinzwa nokuti havadi kundinzwa. Havadi kutombonzwa shoko rangu ini. Nokuti imba yeIsraeri vane huma dzakaoma, moyo yavo mukukutu. Haleluya, haleluya, haleluya. Moyo yavo yakaoma kukunda diamond nokunda dombo romusarasara. Famba andei mai. Pavhesi 8. Tarira ndinoomesa chiso chako zvakaita zviso zvavo, nehuma yako zvakaita huma dzavo. Handei. Pavhesi 9. Ndakaomesa huma yako sediamond nokunda musarasara. Famba. Usavatya, usavhuniswa nezviso zvavo, nokuti iwe imba inondimukira simba. A rebellious house. Tarira ndinoomesa chiso chako sezvakaitawo zviso zvavo, nehuma yako sezvakaita huma dzavo. Ndakaomesa huma yako sediamond nokunda dombo romusarasara. Now dombo romusarasara mukatarisa mumakomo makuru aya vari kumusha. Now isi tototaura chikaranga tiri munyika yeBritain kuEngland kuno. Wotozowa umwe anogona kuumana chaiye aenda paJoni apo akangoita 3 weeks akiri haachatozivi kana kuti kunonzi chinyi nechikaranga uchimhorosa kana vakuru chaiko chaiko. Woshayiwa kuti wakurira kupi uye wanyanya kudlei chaita kuti ukangamwe. Wadla chikangamwa hama here kana chenzembe yokuti inongotama haichazivi nekwainga yakaisa dendererayo. Haleluya, haleluya. Izvi ndichikuudzai vanawo vanhu ndoda kuti muhwisise nhasi kuti chii chinonzi moyo mukukutu uye chii chinonzi kuoma moyo kukuda dombo romusarasara sediamond. Mukaenda pagomo pepe pane mamwe maziware rimwe gomo rakakura soro kuti unoshaya kuti pasi paro kana chingova gomo iro richingova zimazha hapana kana miti asi rakakura. Ndo zvakaita moyo mukukutu yevanhu vazhinji. Vari kunzi naEzekiel ndakutuma mwana wavanhu Mwari vachitaura kwavari kuti ndiri kutuma kurudzungu kunyange vakaoma huma dzakaita sei asi rudzungu kuchakuhwa. Now kuchakuhwa nekuti handigoni kukutuma kurudzi kune ndimi yausingawiwi asi ndiri kukutuma kuvanhu vanohwa vane ndimi dzauchahwa iwe uye vane rurimi rwakarereka rwokuti iwe uchaguhwa iwe vachiguhwa semahwiri amuri kuita kudai. Now vhangeri kana richiuya vhangeri moto ndakambokuudzai tisati tapedza kuti makundi havachatopedza mai. Vhangeri moto ukaenda kuna Luka chapter 12 pavhesi ya 49 inoti ndakauya kuzokanda moto pano panyika zvino ndinodewa tobatidzwa hawo asi ndine rubhabhatidzo rwandichabhabhatidza nago asi ndinomanikidzwa sei kusvika zvichiitika. Now ndiri kumanikidzwa kuti nditaure shoko iri remwoyo wokuoma kwavanhu kuti uchivavudza shoko raMwari kudai so vanosindimara mwoyo vagooma mwoyo vagoshayiwa chaiko chaiko kuti kwavanobva nekwavanoenda ndekupi mwoyo igooma. Asi ndiripo manje ndatumwa nemutumwa wedenga kuti ndipupure vhangeri iri chairo rekuendesa kudenga. Haleluya, haleluya. Now tarira ndinoomesa chiso chako sezvakaita zviso zvako nehuma yako sezvakaita huma dzako. Ndakaomesa huma yako sediamond nokunda dombo romusarasara. Usavatya, usavhunitswa nezviso zvavo nokuti iwe imba inondimukira simba. Haleluya. Now mukatarisa pamusoro pechinyorwa pesemoni kana pamusoro pesemoni yatanyina kuti kana kuti iyo tarisiro yezvatiri kutaura nezvayo iyo ndo pane vhesi iyoyo imba inondimukira simba. Now imba inopandukira Mwari simba kuoma huma. Now kuomesa moyo shoko richitoparidzwa kudai munhu haatodi zvachose kuti adzoke kuna Mwari. Pati Mwari vachiparidza kudai havane excuse yekuti eke izvozvo havaiti izvozvo uye havagoni kuuya vachiti sori zvandaimbo kuparidzirai paipai ndakaresha sezvavakaita kuparadza vana venguva yanoa tisaiverenga kuti mai iyoyo. Now fambai mai handei pavhesi ya 10. Haleluya, fambai mai pavhesi 10. Wakatiwa kwandiri mwanakomana womunhu vacho kwangu ose ndichataura kwauri uwagamuchire mumwoyo mako uwanzwe. Wawanzwa manje nenzeve dzako. Now chinogamuchira shoko moyo ndosaka mamuchiwa ndichikuparidzirai kuenda kuchikubatirai kuti tichekete kwazvo kupupura kune tare yedu kuti irege kuzungunuswa nokuti iye wakapikira wakatendeka. Now kuna vaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya 19 ngatiswedere nemwoyo wezvokwadi pavhesi ya 19. Naizvozvo hama dzangu zvatisingatsungi kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativimbira iye nekupinda kwake pachidzidziro chetemberi ndiyo nyama yake.
uye zvatine muprista mukuru kwazvo semhuri yaMwari. Now muprista mukuru ndo Jesu. Now ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi. Pavhesi ya23 ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi. Chinoswedera moyo, kwete huma, kwete gotsi. Now kwete kungoti mangohwawo zvenyu mahwira. Moyo wako kana uchinge waswedera manje, ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi. Moyo yedu yasasiwa pahana yakaipa. Now kuti uve unogona kusasiwa hunge wagamuchira shoko iri. Haugoni kusasika moyo kana hana yako ikasagona kugamuchira shoko. Now shoko ndo ratiri kuverenga, ndo shoko raMwari. Kwete mashoko aya atinoti ndada dai chibuda muromo mababa kana muromo mamai kana muromo memusikana kana mukomana vachitsvaga kuvumba mukana. Now zviri zvinhu zvakavakwa naMwari izvozvo zvisingagoni kupendegwa, uye hatigoni kuzvidzima nokuti Mwari ndo vakazvitanga, uye Mwari ndo muiti wezvese, ndo kutanga ndo kupedzisira, uye ndo wakatanga siroko. Kuna mavambo kuna Genesis kunzi pakutanga nyika yakanga isina chinhu, Mwari vakasika nyika. Kutanga kusati kwatanga, pakutanga nyika Mwari vakasika nyika. Now pakutanga kusati kwatanga, nyika was to be reborn of water. Nekuti nyika yakanga isina chinhu, rakanga ririma rakanga rakatsigirira pamusoro penyika yose. Mweya waMwari uchipapamira pamusoro pemvura. Now the earth was to be reborn. Nyika yakatozvagwawo kubuda mukati memvura. Mwari ndo kutaura shoko rokuti mvura ngaive inopesanisa. Now nyika yakanga iri pamusoro pemvura ikanzi denga, nyika yakanga iri pasi pemvura ikanzi nyika. Ndo nyika yauriwe, ndikupa miti nemuchero zvose zvikazadzwa usati wavapoiwe. So pakutanga manje Mwari vachiti pakutanga nyika yakanga isina chinhu. No, Johani pakutanga shoko rakanga riri Mwari, Mwari vakanga riri shoko, uye shoko ranga riri muna Mwari. Johani chapter 1 pavhesi ya 1. Now pakutanga mweya uri mukati maMwari ukatodziswa ukaiswa pano panyika, saka ukagara uri pano. Now mweya mutsvene ndo ivo Jesu Kristu, ndo Mwari. That's why ichiti God the Trinity, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana nemweya mutsvene. Why can't we say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. So muchiwa manzi kuna vaHebrew kuti ngatiswederei nemwoyo wezvokwadi. Now mwoyo yedu yasasiwa pahana yakaipa. Now tigochengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nokuti iye wakapikira, wakatendeka, ndo wakapikira kumurume anonzi Ezekiel. Ndo shoko randoda kuti muhwisise kuti kana mwoyo wako iwe uchinge wagamuchira shoko raMwari, uchinge wagamuchira uponeso hwokuti wamira pazvokwadi yaMwari, hauchagoni kuva nerimwe shoko ndoya richikuvandudza kutaura zvisiri izvo pane zvauchawa nhasi. Now mwoyo uchinge waomesa, chinoomesa mwoyo ndo zvivi. Kana Mwari pavanga vaitaura kuti kutumira kuvanhu, vana vevanhu vane rurimi gwaunohwa, iwe uchiguwa, iwe vachiguwa. Now vanga vasingarevi nhema. Chavairevera izvozvo zvairevera kuti zvose zviri kutaugwa kuti iwe neni tiwe tinogamuchira shoko iri, uye iwewe neimba yeIsraeri makafanana imi. Mukawa vachitaura iye the same man Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11 inoti ndinopika noupenyu hwangu, ndo zvinotaura Jehovha. Handifari Mwari kana vachipika noupenyu hwavo, vanotopika nechekupisa noupenyu hwavo, nekuti havagoni kupika, nokuti kana vachipika unopika nechinhu chikuru kwauri. Now bhuku kana yakatorevawo kuna Jacobo chapter 5. Now ichirevawo chapter 5 pavhesi ya 12 kuti musapika naMwari kana nechiri pasi pemvura, kana nechiri pasi penyika, kana neupfumi hwenyu, kana nechose chamunoona, nekuti hamuzivi kana vhudzi renyu riri mumusoro menyu. Now hongu yako ngaive hongu, kwete yako ngaive hongu, kwete. Zvose zvikabuda muromo imomo zvatobva kubva kuna Satani, kuna diabolos. But shoko ratiri kuparidzirai apa, uye mweya watiri kuda kuti mugamuchire, mweya waMwari uchakuisai kuna Mwari, kwete kuteve, kwete kun'anga, kwete kuvavuki. Now Mwari vachiparidza muchiwa tsamba yanga ichiverengwa namai apa, mai vachiverenga mashoko anozwi pafani kuti tarira ndinoomesa chiso chako sezvakaita ziso zvako, nehuma yako sezvakaita huma dzako, dzakaomawo huma dzavo sedhaima rinokunda dombo romusarasara. Usavatya, usavhundutswa, uye neziso zvavo, nokuti ivo imba inondimukira simba. Tichitotumwa naMwari kuti paridzeka, hatisina watichabweza. Izvo kangamwai zvenyu, watobweza hapana. Nokuti Mwari asiri munhu angatendeuka, kana mwanakomana munhu angachinja zvaangareva akasaita, zvaangataura akasazadzisa. Numbers chapter 23 pavhesi ya 19. Izvo kangamwai. Anotogamuchira Jesu ndiye anoda ruponeso. Now waramba Jesu, uyo waramba ruponeso. Zvinhu zvinongori pachena izvo. Saka mwoyo wako unofanira kuti utosungunurwa. Now kuoma kwemwoyo ndo chivi. Chivi chii? Mukaenda kuna 1 John wokutanga chapter 3 kubva pavhesi ya 3 inondinakidza ndima iyo, nekuti ndakaisveta ndikaida pamusoro pechivi, pamusoro pekudarika murawo. Now kana chiti murawo ndo mutemo
Now kana chiti murawo ndo wakapuwa kuti ani nani anofana kuva anorarama pano panyika amutevere. Now the law is an accuser kana mamusingazvizivi. Mukaenda kuna muprofita Zakaria. Now Joshua muprista mukuru kwende Joshua wakazotambuka nevana veIsraeri amira pamberi pechigaro chemusa chaMwari. Now Zakaria muprofita akatarisa kudai achitomuona. Bhuku yangu inotsanangura ichitiyo wakati hamuzivi here kuti uyo munhu wakapfeka nguo dzakasviba idzo haafani kumira pamberi pechigaro chemusa, haafani kumira pamberi paMwari. Bvisei nguo dzakasviba. Hamuzivi here kuti chitsika chakabvutirwa mumoto. Now kana wava washandudzwa naMwari wava chitsika chakabvutirwa mumoto, bvisei nguo dzake dzakasviba mumupfekedze nguo dzomutambo. Now ndokumupfekedza nguo dzomutambo, mweya ndokudzika, mweya ndokutaura. Kureva kuti hakuna munhu anogona kuropafadzwa naMwari kana iye ari musina neropafadzo yaMwari. Zvizive izvozvo. Mwari vanotoropafadza iwe kana wabuda musina, wamira pana Mwari, watendera mweya wako kuti mweya wangu ndirangarirewo Mwari, ndoda kuti mweya wangu usaoma, mweya wangu usava mukukutu. Muchaga wavarume vakaita mweya mukukutu. Zuro tichiparidza pamusoro penyasha padziva reBetisaidha. Now nyasha dzichiuya pa murume wakanga aine 38 years, makore 37. Now akatomirawo achiti ndakangomirirewo kuti kana dziva robvongodzwa ndiwane umwe munhu anogona kutisundirawo mukati. Now medziva nokuti mutumwa waiuya mwaka nenguva achiuya kuzobvongodza dziva iri. Kongowanikwa munhu wani waifana kuti apinde mudziva. Kana dziva rabvongodzewa akapinda mudziva imomo munhu anenge awisiwa wese wakanga achigwara, chero akanga akaunyana, chero akanga asingavoni, chero anga ane mweya usina, waiporeswa. Ndoya ndaiparidza zuro nchiti ndiri kuparidzai kuti mira padziva reBetisaidha, nokuti Jesu waitobva kuJerusarema atobva panguva yematumba. Nguva yematumba ndo yatiri kutaura kuti nguva yematumba ndo nguva yePasika. Pasika haisiriyo Easter. Pasika inonzi Pasika iPassover. Musi wavakarangarigwa naMwari vachibuda munyika yeEgypt vakananga kunyika yeKenani, nyika yekushira mukaka. Hallelujah. Why can you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Come on, talk to me. Zvose izvozvo Mwari vachiunza murume uyu padziva reBetisaidha 38 years achigomera kuti ndinokumbirawo kuti ndiwane wanogona kundiwisira kana dziva robvongodzwa. Asi ndinoshayiwa nekuti vose vanouya vachiwira pamusoro pangu. They will come and they will make me a stampede setback, kutondiisawo chidzidziro kana kundiisawo ladha chairo kutoti vanotokwira vachizvikandira mudziva. Now waikwanisa kuti chubwi ndo waigona kuporeswa. Now ndikaparidza zuro ndikati wose ane mwoyo wokuda, ane mwoyo wokuda kutendebuka ngaamire, nokuti Jesu vanoronga gwendo kuchitorongwa kunorongwa kuti iwe usangane naMwari segwendo gwarongwa nhasi. Kana mwoyo wako wanga wakaoma, mwoyo wako wanga uri mukukutu, wava kuchiziva manje kuti mwoyo wangu zvawanga uri mukukutu chii chandinosungirirwa kuti ndiite. Nokuti vavariro kana tichirarama kudai haisiri vavariro kuti tiri kukuparidzirei kuti muchaona mari. Bhuku yangu yotsanangura ichitiyo kuna 1 Samuel chapter 2 kubva pavhesi ya 6. Ndini Jehovha anouraya, ndini Jehovha anoramisa, ndini Jehovha anowisa kubwiro, ndini Jehovha anokwidzazve. Pavhesi ya 7 ndini Mwari anoropafadza asi ndini Mwari anopa urombo. Why can't you say amen? Amen. Saka vanhu vangachema vachiti tiri kuda kuparidzirwa vhangeri rokuti kwai prosperity gospel. Iyo ndeye kwenyuyo. Pano tinoparidza vhangeri kuti vanhu vaite kudenga, mwoyo yavo idzoke pana Mwari, mwoyo yenyu isasiwe pahana yakaipa, nokuti chinosasiwa mwoyo kwete huma kana gotsi. Now kana mazive kuti pane vakadanirwa kuti vapupure zvokwadi yaMwari, uchengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti rege kusunguruswa, nokuti iye wakapikira wakatendeka. vaHebrew chapter 10 pavhesi ya 22. Taichengeta tariro iyoyo, tamira nekutenda, taziva shoko, takuimba guyo kwaMozisi mutemo, guyo gwayana pamuchinjikwa kana makunda chikara nemufanidzo wacho nechiverengo choruoko kuna zvakazarwa chapter 16 pavhesi ya 5. Makunda makuimba guyo kwaMozisi mutemo, guyo gwagwana pamuchinjikwa, makuita dhambu rindare mudibwa, force of gravity isina kana power, makuita nhonga makore. Ndakukuudzai kuti tarisai, ndopaya pandaikuudzai kuti ndopaka musi waRazaro, ndokuti ndopaya pakabviswa mweya yamere Magadharena pamagatala, mweya 7. Ndakutaura kuti ndopa paBethani apa, ndopandaikuudzai ndogomo reMorivhiri ratsemuka nepaka, nekuti achauya mukomana muprofita Zakaria chapter 14
pavhesi 4 achauya mukomana ouya oisa rutsoka gwake rotsenukira nepakati poita mupata mukuru wakanyamba kunyika yeolai. Muchiona manje mukomana mukuru ouya manje nehasha dzake ashonga hasha dzake. Zakaria achitaura kuti ndakamuona mukomana achidzika. Johani wari pachikomo choPatimosi achiti ndakamuona mukomana achidzika. Adzika semwenga wakagadzikwa chikwama chake. Adzika manje New Jerusalem itsva radzika kuuya kuzotora iwe kana wagona kutevera shoko rekuzvinyima kuva unooma mwoyo, rekuzvinyima kuti mwoyo wako uve mukukutu. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, talk to me, church. Zvose zvirikukuparidzira kuti mweya wako uwane zororo. Ndo pane nyaya. Now, mukaenda kutsamba ya Deuteronomy chapter 6 pavhesi 5 inoti ida Mwari wako iwe nemwoyo wako wose. Now, nemweya wako wose nesimba rako rose. Why can't you say amen? Amen. No, zvinodikanwa pamwoyo wako iwe nezvokuti ugamuchire shoko raMwari. Kana wada Mwari neshoko ravo unorigamuchira. Now, Davhidha anotaura kuna Davhidha 119 mapisarema chapter 119 pavhesi 11 kuti ndakachengeta shoko renyu muhana yangu kuti ndisakutadzirai. Now, chinochengetwa muhana ndo shoko. Kana ukawa munhu achiti ndabatikana chaizvo manditambudza, anyway mwoyo wangu wagwadziwa, chinobayiwa mwoyo. Now, kana mwoyo wabayiwa manje ndo unowanza kuuya wopa manje chivi. Kana kuchiva kwawanda, now mweya ndo unoita kuti uve unosafa, ndo the last resort yokusafa. Nokuti kana muchiwa kuna Muparidzi chapter 3 pavhesi 19 ndokuti zvinoitwa vanakomana vanhu ndozvinoitwa womuka. Zvose zvinoitwa chimuchiwe. Mufiro womunhu ndo mufiro womuka. Nekuti zvose zvinokufema kumwe chete. Munhu anopanofuura muka. Now, nekuti zvose hazvina maturo. Now, uyu ndi Solomon waitaura. Muka waitaura futi kuna Solomon, Songs of Solomon chapter 1 pavhesi 6. Anoti musanditarisa kusviba kwandakaita kudai. Now, zuva rakandipisa. Vanakomana vamai vangu vakandiita muchengeto wominde yemuzambiringa wangu. Ini munda wangu ndikarega kuchengeta ukadliwa neshiri. Vamwe venyu matogwa nemwoyo yakaoma uku maakufamba muchienda mabhawa muchitsvaga mahure. Vamwe venyu matogwa nemwoyo wakaipa maakufamba muchitsvaga mvana. Now, une mukadzi ari mumba, mukadzi chaichaiwo hawakotopuwa naMwari kuti Mwari vakubetsere iwe kufamba nzendo yekuti uwe unoropafadzwa naMwari. Iwe ndipo wabhizi kufamba uchiteverana nemvana, uchiteverana Mwari netsikombi, kana uchiteverana nemashuga mama. Now, bhuku yangu yotsanangura kuna Ezekiel chapter 33 pavhesi 11 kuti handifari nerufu rwakasarurama. Now, handifari nerufu rwausakarurama, asi kuti wakasakarurama atendeuki muzvivi zvako. Tendeukai, tendeukai. Mungafireiko vana veimba Israeri? Mufira chiniko urere. Now, motaura mchiti kwai nekuti ini ndishuga bhadhedhi vangu ndo vanondibhadharira rendi. Kudenga hakuna rendi. Now, kana Mwari vakuuya kuzotora vatsvene, vanouya vachizovatora vatsvene, tachinjwa mwoyo, tachinjwa. Mukaverenga 1 Corinthians chapter 15 kubva pavhesi 49. Inodinakidza ndima iyoyo. Pamusoro pekuuya kwemwanakomana womunhu, nekuti paanouya nekuhwera kweziso, wamandaichirira muchaiwa nemwoyo kwete nezheve. Now, nekuhwera kweziso wamandaichirira muchaiwa nemwoyo kwete nezheve. Moshandirwa nekuti ichi chinofa ichi chashandikwa kufa, ichi chinovora chashandikwa kuvora. Now, iro shoko rakarehwa rinotaura kuti iwe rufu kukunda kwako kuripi, rumborera kwako kuripi. 1 Corinthians chapter 15 kubva pavhesi 51 kusvika pavhesi 52. Pavhesi 26 muvengi wokupedzisa rufu uchaparadzwa. Why can you say amen? Amen, Apostle. Hallelujah, hallelujah. Nenyaya yekuti unenge wagona kukunda chikara, wagona kuti mwoyo wangu ine handidi kuti uome. Now, ndokuti uwane zororo. Nokuti mwoyo wako kana ukaoma uri kuwisira mudziva rekutongwa. Now, zigomba ziguru remoto. Bhuku yangu yotsanangura ichiti kutongwa zvakunononoka vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Now, muchiwa Mwari vachibheja uku kunguva yaNoa pamusoro pevana vanhu vakanga vaora pfungwa. Mwoyo yavo yanga iri mukukutu nokuti mwoyo ndo unokanganisa kuti uve unorurama muna Mwari. Hallelujah, hallelujah. Now, musoro weshoko mukaenda kuna Genesis chapter 6 panguva yaNoa, kutadza kwavanhu nokuurawa kwavo nemvura. Now, Mwari vakati handichaurai futi vanhu nemvura, but vachauraya vanhu vachiuya vachivatora, vachiuya vachivauraya nemoto. Muka waEzekiel achitaura kuti tendeukai, tendeukai, munofireiko vana veimba Israeri? Noa akatoudzwa mashoko iwawo. Hallelujah, hallelujah. Come on, talk to me, church. Taiwaireni. No, achitaura murume anonzi Noa kuna Genesis chapter 6 pavhesi 5 inoti zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwanga kuri kukuru kwazvo panyika, nendangariro dzavo dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Now, Jehovha akazvidemba pamusoro pekuti akasikireiko munhu panyika, akava neshungu pamwoyo wake. Mukaona mwoyo Mwari wanotaura kuti mwoyo wangu wanga wagadziwa kuti ndasikireiko
zinu ronzi zinu rimuniri nekuti rava kunamata zvisirizo. Now mwoyo wake wakanga waipa kwazvo. Now iyo itsamba iri kuna Genesis chapter 6 pavhesi ya5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru kwazvo panyika, nendangariro dzokufunga kwake nemwoyo wake dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuti kusika kwaakaita munhu akava neshungu. Now pamwoyo pake Jehovha akati, ndichaparadza vanhu pasi penyika, ndichavabvisa panyika, vanhu ivavo nemhuka, nezvinokambaira neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kwazvo kuti ndakaitireiko. Asi Noa akandigwanyasha naMwari. Now mukaenda pandima iyoyo, pandima ya11 ndinoidasa izvi, ndima ndinoizipa, iyo inondizipa. Now nyika yakanga yaora pamberi paMwari, nyika yakanga izere nokumanikidzika. Mwari akaona kuti nyika yaora nokuti vanhu vose vakanga vaodza mufambiro wavo semaodzera maita mufambiro wenyu kudai. Now hamuchadi kutevera Mwari, mwoyo yenyu yava mukukutu. Ukaona dzimba dzakavakwa dziri mumataundi umu, na usafunga kuti dzimba dzokuti vanhu vanamati, idzimba dzinotsvagwa kuti kana ndangowana huri rangu ndoenda ndondohura. Now otowana imba munhu mari yekuti anotovaka imba yekuti uyai muite upombwe. Now zvose izvozvo Mwari zvakaitika zvikatomboitika. Ndosaka uchiwa muparidzi chapter 3 kuti pavhesi yavari kuti hapana chitsva pasi pane pezuva, nokuti zvakambovapo uye zvichavapo zvakatomboitika. Zvaunotoona uchitorarama uchifungidza kuti ndiwo wataka kuona hure rinogona kukutambudza nekutsuka kwosoko. Now Noa anototaura kuti iye kuna indaimai kuna Genesis chapter 6 pavhesi ya1 muwe kuti vana vavanhu vakanga vachiberekwa nguva iyoyo vanga vakanaka zvakadini. Iwe unofungidza kuti manakira aita iwewe, kana manakira aita hure rako, kana manakira aita boyfriend, kana kuti manakira waunoita awakahura nawo nemwoyo wako waoma manje, wofungidza kuti pangu kuoma ikoko kuchashandura Mwari kuti vagozochinja, vagozoti maparadzira ndakaita vanhu munguva yaNoa ndauya kuzotendeuka ndiregererei. Unonyepa iwe, unotonyepa ndiwe iwe, unonyepa chaizvo. Verengai mai Genesis chapter 6 pavhesi ya1 mumwe mashoko anozipa kutadza kwavanhu nekurohwa kwavo nemvura. Ndio musoro weshoko pandima iyo. Verengai Genesis chapter 6 pavhesi ya1 chibuzikai mai Genesis 6 pavhesi 1 hongu mai musoro weshoko ripo kutadza kwavanhu nekurohwa kwavo nemvura. Pavhesi 1 zvino vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana semaberekero amuri kuita vanasikana nevangu vamuri kuona vanasikana ava. Zvino vakati vatanga kuona kuwanda kwavo panyika vachiberekerwa vanasikana, vanhu vakanga vachiona, varume ndo vakanga vachiona izvozvo. Chiwa manje famba pavhesi 2 vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka. Wazviona mage, saka usafunga kuti kunaka kwataka kuonekwa newewe. Na usafunga sekuti pemu iyo yauri kuona iyo yataka kuonekwa newewe. Na usafunga sekuti neperfume inonhuhwirira iyo yataka kuwikwa newewe. Uye usafunga sekuti zvidzva zvinotokushandura pfungwa iyo zvataka kuonekwa newewe. Now usafunga sekuti handsome yauri kuona kuvarume iyo yataka kuonekwa newewe. Uye usafunga sekuti zvose zvawakuona zvakanaka pasi pane pezuva izvi zvatanga kuonekwa newewe. Pane vakazviona vakatsauka pamberi paMwari. Zvino Jehovha vakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru kwazvo panyika, nendangariro dzokufunga kwavo nemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Genesis chapter 6 pavhesi ya5 apo vakanga vaberekerwa vanakomana, vanasikana vanga vakanaka, vakati naiwe rutegu chidere richiyerera so achiita fanike dhongi riya ravona masisi, kana nguruve iye yavona mukengesamwa mukiriwani. Now inoita fanike yashe yavane shaviso, kana kuti nguruve iye yavona madhoti. Now nguruve mwachitoidla. Na muchiudzwa kuti zvakatendekwa naMwari kuti mudle nezvakarambidzwa naMwari kuti mudle, iwe uri busy kutorana nenguruve yakarambidzwa naMwari. Ukawa kuna Isaiah chapter 66. Now Isaiah anotaura mashoko anosiririsa pavanevo vanhu vasingazivi ndangariro dzaMwari uye vasingazivi kutonga kwaMwari. Now Mwari vachiuya vachizotonga havareki kuzotonga nekuda kuti waramba kuteerera mutemo wavo, uye vachiuya vachikutonga iwe unooma mwoyo iwe, mwoyo wako mukukutu. Vamwe munotodla nempeva nemwoyo. Vamwe tichashayiwa kukuonai kudenga, tokubvunzai kuti ko mashayiwa nei kuuya kudenga, moti Mwari vati ivo mpeva. Ndoti zvamakanga muchida muchimpeva hatanga kumboona vana muchiteva mariva. Mutotaura kuti kwani ndaingofungawo nemwoyo. Now vamwe munodla mpeva nemwoyo, vamwe nehoshi nemwoyo muchiti kwai white meat. Now ukakota inyaya yekuoma mwoyo yatiri kutaura iyi, mwoyo mukukutu ukapinda mauri neshoko raMwari haudi kuriwa iwe. Now muchawa murume akaoma mwoyo,
pamusoro pekuti wakanga atopiwa nyasha naMwari atonzi uve mambo wevaIsraeri. Now mukaenda kuna Isaiah, ndoda kuti kukotera Isaiah chapter 66 pamusoro pevanhu vanongoti chawangowana ijani kari gamushiri kari mana. Now vamwe vana Malawi kunana chinhu hoyu kunongoti kana mawana kana zvamangofunga kudya moisa muromo. Chawangoona kana majuru chaiwo anorova deza chaicho rokuti kana munhu akafa deza ndoshasha. Now vamwe muchidya chaiko nezvinhu zvakanzi naMwari musahla. Mukawa Isaiah chapter 66 pavhesi 15, Jehovha achatonga marudzi ose nekuvandudza Jerusarema. Isaiah 66 pavhesi 15, nokutarirai Jehovha achauya nemoto nengoro dzake dzichafanana nechamupupuri, kuti aratidze kutsamwa kwake neukasha nokutuka kwake nemurazvo womoto. Nekuti Jehovha achatonga vanhu vose nemoto uye nemunondo. Vakaurawa naJehovha vachava vazhinji. Now vanozviita vatsvene sezvamakaita vazhinji kudai, munotozvinatsa so kuti havangandiudzi izvozvo. Kwedu hatidero, ndekwenyuko, kwete kwamwari ndekwamwari. Uye ichechi dzenyu idzi dzatanga pasi pemutarara kana pasi pemupumbu kana pasi pemuvora. Now muvora nokuti unotonhorora, kana pasi pemimango ndedzenyidzo, kana pasi pemigwavha nokuti munodzvara magwavha, kana kuti hatiziviwo miti yamugona kudzvara ndedzenyidzo. Now chechi yaMwari yakatangira kudenga ichaperera kudenga. Ndichakuparidzirai shoko iyo yekuropafadzwa pakuziva kutevera sungano yaMwari. Kuropafadzwa pakuziva kutevera sungano yaMwari. Ndichakuparidzirai evhangeriyo. Now nokuti Jehovha achauya achitonga vanhu vose nomoto uye nomunondo wake. Vakaurawa naJehovha vachava vazhinji, vanozviita vatsvene. Now vachizvinatsa, vachienda vamwe kumunda vamwe vari pakati, uri mudhara chaicho kana vari mai, nokuti unotla dova kuti utote. Wototi chiendai tozouya tozokuonai. Wotozoti vashumi iwouya wamwa maheuku vanga vachirima vaya muminda vaya mwoyo wako mukukutu wotoona kuti kana ukaudzwa wotsamwa. Now vanhu vazhinji chaivo kamuudza chokwadi chaicho anotsamwa, nekuti haadi kuudziwa chokwadi. Nemhaka iyi bhuku yaMwari yakataura izvozvo. John chapter 8 pavhesi 32, uchaziva chokwadi, chokwadi chakusunungura muzivi zvako. Kana ukaona uchiramba chokwadi, ziva kuti Mwari havagoni kukusunungura muzivi zvako. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now vanozviita vatsvene. Vhesi 17 ndiri kukota kuna Isaiah chapter 66. Vanozviita vatsvene vachitevera vamwe kumunda vamwe vari pakati. Now vachidya nyama yenguruve, dowa nechinonyangadza nembeva. Ivavo vachapera vose, ndo zvinotaura Jehovha, kwete ini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now zvose izvi tichikuudza mwana wavanhu ugosinuka ugoenda kana mubhawa chaizvo wakapfeka mini. Ndakapokuudzai ndikati nyama inoyanikwa pazhapa ndo yoda kuvora. Now nyama inenge ichiri fresh inotogwa yoiswa mufiriji, inotogwa yochengetewa zvakanaka. Kana uona nyama yoda kunhwa zviya kumusha, tongoitora toisa pazuva, toisa munyu kuti isaipa. Now iwe unotoita zvokufumura kana hanzu yako kutotokuona nezvidya zvako nekutozotoona kuti tsikarudziyo. Now Mwari vachiti hamuzivi here kuti miri yenyu mitemberi yaMwari. 1 Corinthians chapter 3 pavhesi 16, hamuzivi here imi kuti miri yenyu itemberi yaMwari. Kana munhu akatadzira temberi yaMwari, naMwari vachamutadzira ivo. Nemhaka iyi temberi yaMwari tsvene ndimi iyo. Now vazhinji ko zvinezvi mava kuita dambudziro kuti makupinda mumabhawa wangu worohwa manje nebhotoro rokunama musoro womunhu kuti watsvaga svina. Now Mwari vanokutumirai simba rokukanganisa kuti mutende nhema. 2 Thessalonians chapter 2 pavhesi 11 na 12, Mwari vanovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda chokwadi asi vakatenda zvisakarurama vagotongwa. Bhaibheri riripo kudai, mwoyo wako waoma. Rangarirai murume anonzi iye Faro wakaoma mwoyo. Mukaenda kuna Exodus chapter 5 pavhesi 2, Faro anotobvunza kuti Jehovha ndianini kuti ndimuteerere izwi yake. Handimuzivi Jehovha uyu, uye handina hanya naye. No, handimuzivi uye, handigoni kutendera vana veIsraeri kuti vabude munyika yechipikirwa vainde kunyika yeIsraeri kushe uchi hwomukaka. Akaoma mwoyo, akasinimara mwoyo, so semasinimira amakaita mwoyo kudai. Iyi nyaya yechivi. Now musoro wenyaya kana kuti nhunga nyaya yatiri kutamba nayo, thimu ruzivo nevuchenjeri kuZvivi. Now musoro wenyaya kana kuti our own sermon of today, mwoyo mukukutu kana kuti kuoma mwoyo. Now Faro akatooma mwoyo semaomero anoita mwoyo wenyu. So watoparidzwa zvangese kuti Mwari handimuziviri, handina hanya naye, handimuzivi uye handigoni kutendera mwoyo wangu kuti utendeuke. Jehovha handimuzivi, handina hanya naye. Ndo zvakataura Faro kuti handimuzivi ini Jehovha iye, handina hanya naye, handigoni kutendera vana veIsraeri kuti vabude munyika ino yandakavatapa, ino yavanotoforoma zvavo zvitinha nemate,
vachipisa zvitina nevuswa. Izvo handitenderi izvo. Now Mwari vachizviita izvozvo usafunga sokuti Mwari havazvioni. Now kutongwa zvakunononoka mwanakomana vanhu vanosimbirira kuti mabasa asakarurama. Muchideda zvinhu zvakaipa uchinjenjeuka. Now uchitoroya uchidla vana vako uri mai uri mbuya uri sekuru uchiita basa rekupinda mumakuva uchinochera. Now uri muroyi uri n'anga unovuka. Now uri muroyi unofungidza kuti simba richaperera pakuroya ipapo. Pandoda kukuudza chokwadi yakataurwa nebhuku yaMwari. Now bhuku yaMwari inondinakidza fani nokuti bhuku yaMwari inotaura mashoko makuru anotisa kudenga. Ukaverenga murume Jesu Kristu vari munzvimbo tsvene kuna vaHebrew chapter 10 pavhesi ya26 kuti nokuti kana tichitadza tichida kana takambogamuchira nezivo yezvokwadi hakuna chinhu chingabayirwa pamusoro pezvivi. Hatigoni kubayira chimwe chinhu nezvivi zvaunoita iwe kana tichitadza nehoni. Kana uchiona uchiita maurede na uchingofunga sokuti mafungira ako kana matauriro ako kana reaction yako inofanira kungotaridza kuti iwe ndiwe unofanira kuhwikwa chete. Now iwe ndiwe unofanira kuti uwe unoteeregwa chete. Now iwe ndiwe unofanira kuti uite boss na uri baba wabva kunotaura nemahuruko na wakuuya wakuvanda kuseri kwenewspaper na uri kuvhara zvawanga uchiita kushoko. Now kana vari ivavo nokuti wakapota washoko richiparidzwa nokuti hakuna munhu muZimbabwe asingazivi kuti Mwari ndiani. Idzo inhema. Now inyaya yekuti munoda zvivi. Now kusindimara mwoyo uko. Now kuoma mwoyo ndikupotere kubva kuna vaRoma chapter 10 pavhesi ya26 kuti nokuti kana tichitadza tichida nehoni kana tichimbogamuchira nezivo yezvokwadi hakuna chinhu chingabayirwa pamusoro pezvivi zvedu asi kungomirira kuti tityise nokutengeswa uye nekutsamwisa Mwari kuchavapo uye vacharohwa nemoto kuchapedzwa kwose nevavengi vanovenga Jehovha. Itai zvenyu, raramai zvenyu mararamira muri kuita. Totouya tichikuparidzira shoko mwoyo. Mwari vachitoti tumai kuruzugu. Iwe woita mwoyo mukukutu. Wotooma mwoyo so. Vhangeri richiuya so wototi vari kuzvirevere chinyi. Now izvi hatirege kuzvireva. Nokuti ndakatotumirwa kwauri nokuti watowa shoko richidzi kutumira kuimba huma dzavo dzakaoma mwoyo yavo mukukutu. Asi nekuti mwoyo yavo mukukutu huma dzavo dzakaoma ndichaomesawo mwoyo wako sedombo rediamond nokuti adombo romusarasara. Now intakwavari usavahla indaunotaura zvokwadi muchaiwa ndima tichaipedza ndima iyo. Munoti chikuparidza iso vhangeri ofunga kuti vhangeri ndine vamwe hatitine vamwe ndirako. Now mwoyo wako ndiwo unofanira kuti ugamuchire vhangeri iri. Now uchizwa Mwari vachitaura pamusoro pehasha dzavo dzanachikudzana kuti Mwari vachauya chizoparadza vese vanozvinatsa vose vanoitevera vamwe kumuta vari pakati. Now vachidya chinonyangadza nguruve nembeva ivavo vachaparara ndozvinotaura Jehovha. Ezekiel atso Isaiah chapter 66 pavhesi ya17 ndiMwari vanotaura izvi muchitevera zvisina nebasa rose kudai. Now tiri kurevei pamusoro pekururamiswa muna Mwari. Tiri kureva pamusoro pekuti kana Mwari vauya kwauri vanouya vachikuropafadza iwe. Ndati mukadzi akanga apomba awanikwa achipomba kuna Johani chapter 8 vakamuwana achipomba so vakati takuona uchipomba iwe vakamubata in the act. John chapter 8 kubva pavhesi ya1. Now vaFarisi nevaSadhusi vaitozvifunga kuti vakangwara kwazvo. Ukaenda kuna Matthew chapter 23 pavhesi ya27 Jesu anovatuka kuti imi vanyengeri vasingagoni kutevera zivo. Now vasina chokwadi mairi imimi munochenesa kunze muchitadza kuchenesa ndiro yemukati sezvamunoona zvakaita makuva. Now akacheneswa kunze asi mukati muzere mafupa nenyama yakavora. Now vamwe venyu makatoora nenyaya yekuti mwoyo yenyu mukukutu. Now chinovodza mwoyo ndo zvivi. Bhuku yangu isanangura kuna vaRoma chapter 3 pavhesi ya23. Now inonakidza ndima yekuti tose takatadza tikasavona kubwinya kwaMwari. Now Mwari votitumira manje kuti chivai munotendeuka sandramo shadramo muye mutendeuka. Now kusatendeuka hazviregi uye hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Izvo zvizivei. Mwari vanongoramba vari Mwari. Kutendeuka kana kusatendeuka hazvichinji umwari hwaMwari. Zvizivei izvozvo. Mwari vanongoramba vari Mwari uye havauyi kuzotendeuka nokuti iwo waramba kutendeuka. Hallelujah. Come on, talk to me. Zvinoitika zvose izvo zvinoitika kuti iwe uve unomira pana Mwari uye unotenda kuti Mwari ndiani uye Mwari vave vanokuchinja. Vakuchinja usava unopinda munduri inovava. Now kana wopinda munduri inovava uve unoziva kuti Mwari vemene ndo vanofanira kukuropafadza iwe vavo vanokusunungura mukati menduri inovava. Mnduri inovava ndo kusagona kururama muna Mwari. Ndakakuverengera itsamba yekuna mabasa avapostori chapter 8 kubva pavhesi ya22
Murume akanga achidzi Simeoni yakanga iri n'anga ari mubuki. Now wakanga achifamba nenzira isakarurama. Now achifamba nenzira isakafanira. Now achinga achitevera svina sematera munoita svina kudai so. Nokuti tichiparidza vhangeri kudai so pane vamwe vanototi vanorevei. Now vhangeri harisirire vamwe nderako. Uye mwoyo wako kana uchinge wafa kaiwe iwe ndiwo unofa uye haumbowaplay kuti ndakuda kufa kunongouya ende kana wafa hauzivi kuti wafa anotoziva ndisu. Uye newe unototsamwira achikuparidzira newe unogona kutochitira shungu achikuudza zvokwadi nofanira kuisa kuna Mwari. Iye ndiye anotouya futi achiparidzira vamwe parufu gwako vachitendeuka parufu gwako. Rangarira kuti kuramba kwaunoita Mwari pane vamwe vachatotendeuka parufu gwako iwe. Zvigobetseri zvabetseri mwana wavanhu wanga wakaoma musoro nawo wanga wakaomera musoro iyeyeye kana wawaitofungidzira kuti vanofanira kuti vave vanokuhwisisa uchitoseka so. Now Jesu vachirova pamuchinjikwa mbavha mbiri kurudyi nokuruboshwe. Now pane inonzi mob psychology muchirungu kureva kuti pane mashoko mamwe anosumudzwa nemunhu so nekuda kwechaunga. Aona vanhu vakawanda kudai munhu anogona kungoita manyawi kuti aiwa anozviita sangana. Izvo zvezvo kana watoona kunge ndo zvazviri kana kwawachiti munhu anozoona sekuti ndo zvawatoona izvozvo. No, shoko raMwari rinotaura kuti so the mind thinketh so the heart desires. Nekufunga kwendangariro ndo zviri mumwoyo. Kana watoona munhu achiti anozviona sekunge vanoona sekunge hationi sekunge isu nekuti takadanirwa vhangeri uye takatotumwa kuti kuparidzira evhangeri nekuti mwoyo wako mukukutu mwoyo wako wakaoma iwe haudi kugamuchira Mwari iwe haudi zvachose uri n'anga iwe unobuka iwe. Na ukawa Isaiah chapter 8 pavhesi ya 19 iwe unofunga kuti mavhesi atokotawa tikagona kungokrema mavhesi kuti ngokuudza here iwe uchaza waimwe nguva isu tatopfuura newewo uchitohowa wakagara kana mumba mako kana uchiwa uri mukati zvako kana mukudhlarife. Now kana wakatobata ure itorisiya umboparidza umbohwa vhangeri. Now kana wakabata kana sugar daddy itombosiya. Now kana uri pakati pokuda kuba uchiwa wangoitawo pakati pokuhwa mharidzoi chitobva wasiya. Now Mwari vanotenda chaizvo munhu anotendeuka. Ukawa mabasa apostle chapter 17 pavhesi ya 30 Mwari wakaregerera hake nguva dzekusaziva asi anorayira vanhu kose kose kuti vatendeuke. Hallelujah, hallelujah. Why can we say amen? Amen. No, ari kurayirwa ndiwe. No, mweya waMwari kana uchiuya hauuyi pamusoro pemvura kana kuti pamusoro pemwombe kana pamusoro pedhadha. Hai haudero. Ndanchikukotsera kuna muparidzi Ecclesiastes chapter 3 nekuti zvinoitika vanakomana vanhu ndozvoitika womuka zvozoitika chinhu chimwe. Mufiro womunhu ndo mufiro womuka nekuti munhu ana pano mfura muka. Now zvose zvine kufema kumwe. Now zvose zvakabva kunzvimbo imwe. Dust you came, dust you would go. Zvose zvakabva kuvhu zvose zvichadzokera kuvhu. Ndofarira ndima ya 21. Now ndiye anoziva kufema kunopa mupenyu kumunhu kuchikuisa kumusoro. Now ndiye anoziva kufema kunopa dhadha kana mbeva dzatatu musadla kana shuro. Now kunoburukira kumusoro kunokunekisa kuzasi. Now mweya womunhu ndo unodzokera kumusoro. Amufi makambotoona kana mbudzi dzenyu dzamunoda neng'ombe dzenyu dzamunodhosa idzo kudenga musazvinyepera. Vamunotoona ndo vakapupura vakagona kuchengeta shoko ravapupura uye vakapupurirwa vakagona kubata shoko ravapupurirwa. Daniel chapter 12 pavhesi ya 2 ndotenda Mwari nendima dzakawanda. Why can't we say amen? Hallelujah. Nokuti havawanikwi vanhu vanogona kupatsanura ndima mandima patsanura tinoita kudai kuti mwoyo yenyu ive inosungunurwa naMwari. Now Daniel chapter 12 pavhesi ya 2 inotiyo ndinokuudzai chokwadi vese varere muguru vachamutswa vamwe vachamukira upenyu husingaperi vamwe vachamukira kumudzwa nekusekwa kurova kuti kana wanga uri shasha yemahure ndogara ndakaitaura kana wanga uri shasha inofamba ichifamba yakazadza makonde mukutsvaga mahure munyika yose yose uchitsvaga kuti ndoda kumboita kana padhiyo ndoda kumbobva ndoda kumboita kana pamandava ndoda kumbobva ndoda kumboita kana pafiyo ndoda kumbobva ndoda kumboita kana patembo pachiredza apa pachecheche now ndo panoita chihure chakanyaka nekuti chakakurisa nekuti kune nzipe kako now ndo kunogadzirwa shuga now wotonakigwa nechihure kuti kunotekwe shuga. Now mwoyo yako yoita mukukutu nekuti wanakigwa nechihure wototi kunotekwe shuga. Now kuno kwakanaka fare. Now uyai tifare. Now modla zvenyu mofara baba muchimwa nekudla. Now mozowana manje chinokuwanai muri ikoko ndo paunozoona manje wabatwa manje nemukadzi womunhu. Now chinonyanya kunakidza ndechekuti kana wabatwa nemukadzi womunhu iyo inozara chaiko chaiko pasocial media nemanewspaper woti uyai muone
Now, ndototaura kuti munun'una wangu uyu madhlankove munun'una wangu madhlankove wauya kuzovona ndoda kuti ukomende mufana wangu. Now, woti uyaimuone madhlankove uya wabahwa nemukadzi wemunhu iyo inozara iyo. Yazara pa network pose manje wotozozikamwa iwo ndiwo unopesera kuiona vaya vanotoiona vaya vokutanga iwo unotozowane vamwe kuti naiwe zvauri kubuda panewspaper iwo utofungiza kuti pane mweya wakaita yakanaka konzi kwete mabahwa makazumbura yamunoti manutu. Now nenyaya yekuti warega kuteerera shoko raMwari mwana wavanhu mwoyo wako waita mukukutu. Now mwoyo wako waora. Bhuku yangu kuna Genesis chapter 6 kuti nyaya mwoyo yavo yakanga yaora. Mufambiro wavo vanga waodza mwoyo wavo. Now mwoyo wako unenge waora manje. Wangofunga kuti hure ndokurarama. Wafunga sekuti pamwe kutsvaga mfana ndokuropafadzwa. Wafunga sekuti pamwe kumbotsvaga boyfriend ndokuropafadzwa. Wafunga sekuti kana kuroya ndokuropafadzwa. Wafunga sekuti kana kuti kungofamba zvako uchiita makuhwa. Now muchihwa ndima kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 9 kuti musarevegwa nhema uye musanyengerwa. Hamuzivi here kuti vasakarurama vagone kugara nhaka yekudenga. Musanyengerwa, mombwe, mbavha, now vanonyeya, now vakapata kupusa chaiko kuti ina handina hangu zvandinotaura ndinongonyarara vachitaura iko kutopusa denga uri wane. Haleluya, haleluya. Iko kungofamba uchingoti iniwo chiro zvazvangoita. Now ukatadza kana kuparidzira kana murume wakachihura wongoti inini ndakanyarara zinyerere, izvozvo zvinokuindisa kugehena nokuti kwanzi vakapata. Now vanosimbonwa doro ndozvainotaura pamuchato, pabirthday, now kana panhamo muchitochera zviya guva kuti tipei zvinotivaraidza. Now unovaraidzwa neguva romumwe munhu mwoyo wako mukukutu unomwa doro pane kuti uwe unochemera upenyu hwako kuna Mwari. Now bhuku yangotsanangura kuna Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya 5 kuti ida Jehovha nemwoyo wako wose nemweya wako wose, now nesimba rako rose. Now simba rinogozouya papi kana uchifara uchipembera parufu gomwe wafa. Now uyo wapedza ndima yake madhlango kwemufana wako. Now watomira ndiwe kuti utevere. Haleluya, haleluya. Now izvo zvokutomirira hazvimisi Mwari kuti vauye kuzokutora. Now vana vevanhu vakaparadzwa munyika yekuenda kunyika yechipikirwa kuuchirwa mukaka vachibva kunyika yeIjipiti nokuti mwoyo yavo yanga yava mukukutu. Mozisi wakwira mugomo reHorebhi, gomo raMwari kuti apuwe mutemo ine gumi. Now chii chinonzi mutemo kudarika zvivi. Now zvivi ndokudarika murawo. 1 John chapter 3 pavhesi ya 3 inoti kana paine uya ane tariro yekutsvaka kuzvichenesa saiye yakachena. Pavhesi ya 4 yotiyo hamuzivi here kuti kudarika mutemo ndo zvivi nokuti zvivi ndokudarika murawo. Now kana wagona kuchengeta mutemo wagona kuchengeta murawo nokuti Jesu pachake wakauya akati handigoni kumubvisa. Matthew chapter 5 pavhesi ya 17 akati munoti ndakauya here kuzobvisa mutemo kana kuzobvisa zvakataura vaprofita noti kwamuri asi kuzosadzisa. Kana wanga uchifungidza kuti Mwari vanouya vachizvikontradikta mukuoma kwako mwoyo unonyepa. Now vanofa ava vaaplai kufa uye vanofa ndo vanoziva kuti vanofa. Muparidzi chapter 9 pavhesi ya 4 nokuti vapenyu vanoziva kuti vachafa asi vakafa havazivi. Havachina kurangarirwa pano panyika kana pasi pezuva. Havana chavachanangarirwa. Rudo rwavo, ruvenge rwavo negodo ravo zvakangova zvapera hazvo. Iwe ndo pauri bhizi kuoma mwoyo wako unoita mukukutu wotevera n'anga wotevera vavuki wotoenda kumusha uko kunzi kurukurohwa makuva sekwedu kubvunzai mufana wangu kuti chafa nozvizivawo kwedu kwachiviko wototevera n'anga wotoenda kunzi uyai tinovakweva tivaise mumusha. Now pavakafa makadii kuvadhonza kuti regai kubuda mumusha wototora danda remutarara kuti tava kuda kuvadhonza kuti tivapinze mumusha. Now munopinza munhu wakafa mumusha ndimi makambomuisa kurufu here imi. Now muchiwa Deuteronomy chapter 32 pavhesi ya 39 kuti tarirai muone kuti ndini iye, hapana umwe Mwari pakati penyu kushe kwangu ini Mwari, hapana anogona kudzivisa muruoko rwangu, ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoraramisa. Now hapana munhu anogona kurwisa paruoko rwavo Mwari kana vangovona kuti pane varoi vatambura kwamadhlangove kana vanhu vari vatambura kuzaka kana machivi kana kuupima tiva pasi vongovona kuti chembere dzaakuda vokuporesa meno newafa uyu vanongotora iwe vokuuraya. Ndakubudzai ndikakubudzai murume wakasindimara mwoyo. Now mukaverenga 1 Kings chapter 22 kubva pavhesi ya 18 Mikaeri akazvitaridziwa akati ndakaona Jehovha vagere pachigaro chemutsa pachigaro chavo chemutsa chekutonga. Ndikaona hondo dzekudenga dziri kurudyi nekuruboshwe. Now ndikanzwa Jehovha vachisimudza muromo wavo kuti ndiani achanonyengera Ahabhu kuti aende kunofira kuRamoti Gileadi.
Now, mtumwa akabuda akataura chino, umwe wakabuda akataura chino. Now, bhuku yangu tsanangura kuti mweya ndikubuda, mweya ndiani? Mukaverenga kuna zvakasarurwa chapter 15 pavhesi ya 16. Inoti kutonga kwaMwari kana kwatsamwa, temberi yavo inosara nevutsi. Now, wouya manje nekutsamwa, Mwari vatsamwa, mweya ndikubuda, iwo mwanakomana womunhu. Mwari vakati uchanomunyengera nei? Zvikanzi ndichaenda ndonoisa ndema mukati memaprofita vake. No, vamwe mava kutevera vanhu nemweya yenyu mukukutu, mava kunamata zvifananidzo, mava kutotevera munhu. Tikatoparidza kuti teverei Mwari, mototsama kuti vava kunditsausa kusungano yatofanira kutevera ndichidya, muchitopa munhu chaiye kuti indai unodlako sadza, iwe imba yako ichisafa. No, hatisiri kuti regai kupa muna Mwari, nokuti Mwari otaura kuti musandibira, unzai zvegumi uye unzai zvakatendekwa naMwari kuti muunzai muimba yaMwari, but kwete kutorera vanhu nevutsotsi. Now, bhuku yangu yotsanangura kuna Ezekiel chapter 14 pavhesi ya 10 kuti vachava nemhosva, zvakaipa zveanovhunzira zvichaenza neanonobvunzira kwaari, zvakaipa zvemuprofita zvichaenza neanobvunzira kwaari. Zvino kana muchinobuchira mhai, muchinoombera kumunhu anorira nekuita zeveseve, now iri n'anga, mukaita kuna Isaiah chapter 8 pavhesi ya 19 inoti kana vakati kwamuri indai munobvunzira kun'anga nevavuki vanorira nekuita seveseve. Now uchiwa munhu achiti resigner, mambo W, mambo makanaka, achitaura chirungu chakatyoka, achirira nekuita seveseve. Bhuku yangu yotsanangura ichitiwo ko vanhu vangu vanotadza kubvunzira here pavapenyu pamusoro pavapenyu kune vakafa, vangabvunzira here kune vakafa pamusoro pavapenyu. Now kana uchiona uchinovhunzira kumunori anorira nekuita seveseve. Now bhuku yangu yototi n'anga nevavuki anoreva izvozvo ishoko raMwari kwete ini. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Zvose izvi kutobuda ziya kuitira kuti mwoyo wako iwe uwanigwe nyasha, mwoyo wako iwe usunungurwe naMwari. Bhuku yangu yotsanangura kuna vaHebheru yandakukotera iya kuti ngatiswedere nemwoyo wezvokwadi. Now titendeuke kwakakwana, mwoyo yedu isasiwe pahana yakaipa, tigochengeta kwazvo kupupurira kune tariro yedu kuti tirege kuzunguruswa. VaHebheru chapter 10 kubva pavhesi ya 19 ichireva ndima iyoyo kubva pavhesi ya 19 kuti tichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu nekuti irege kuzunguruswa, nekuti iye wakapikira wakatendeka. Haleluya, haleluya. Now bhuku yedu tichiparidza kudai so, munofungidzira kuti kwedu kushayiwa zvokuita here isu. Imuchihwa muprofita Ezekiel achinzi ndikukutuma kuimba inondimukira simba, imba iyi isinei neni zvachose. Now Mwari vachiuya vachitoporesa muranda wakanga ari chirema, akanga ava ne38 years. Now nyasha padziva reBhetsaidha ndakaiparidza sura iyo, ukaenda ukandoihwa iyoyo munun'una wangu madhango uchazipigwa. Now vakatova nemwoyo mukukutu, vakatanga kutotsama, vakatoshandura Mwari, vakati muri kuzvitaurire chiiko izvi zvamaita izvi hamuna kuzviita pazuva reSabata, vototsama ndokutoita bope sebope rakaitigwawo murume anonziye Pauro. Regai muihwe mai vaierenge Pauro achiitigwa bope kuna mabasa apostle chapter 23 kubva pavhesi ya 1. Now vakatomuitira bope nenyaya yekuti wakanga aparidza vhangeri semavhangeri andiri kuparidza kudai so. Now muchitoenda kundobvunzira kun'anga nevavuki vanorira vachiita seveseve. Now Isaiah chapter 8 pavhesi ya 20, dzokerei kumurayiro nezvipupuriro, kana vasingarevi zvinoreva shoko iroro havana chiedza chamangwanani. Chiedza chamangwanani, chiedza chamangwanani ndiJesu. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Now vhangeri tichiriparidza toda kuti muhwisise vana vavanhu kuti toda kuti muinde kuna Mwari. Now Mwari vanotaura kuti handifari nerufu rwakaipa, asi kuti wakaifa atendeuke nzira yake sakarurama. Hallelujah, hallelujah. Ezekiel chapter 33 pavhesi ya 11 ndoda kuti mai muinde kuna mabasa avapostori chapter 23 pavhesi ya 1 ndoda kuti muibate ndima iyo zvakanaka distinctly. Hallelujah, hallelujah. Now muchiwa Mwari vachiti nyika yakanga yavora kuna Genesis chapter 6 nekuora kwavanga vatoitawo panguva yaNoa, vakatorawo nguva ya Pauro, ndikuora kwavakaitawo nguva yatinorarama inei. Nyika yakanga yavora. Now nyika yavora, Mwari vakaona kuti nyika yaora yakanga izere nokumanikidzika. Mwari akaona kuti nyika yaora nokuti vanhu vose vakanga vaodza mufambiro wavo. Now chinoodza mufambiro wavanhu kuora kwevanhu. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Genesis chapter 6 pavhesi ya 11 na 12. Hallelujah, hallelujah. Now chinokuitai kuti muodze mwoyo mufambiro wenyu, mwoyo unenge wasvibiswa. Now mukaenda kuna Genesis chapter 6 ndamboikota ndima iyoyo. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru kwazvo panyika nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo. Now chinouraya munhu ifungwa, ndosaka muchiwa kuchinzi shandurai kufunga kwemwoyo yenyu. Hallelujah, hallelujah. Now mukawa murume anonziye Jesu achipupura, muchinzi ngatichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti tirege kuzunguruswa nekuti iye wakapikira wakatendeka.
Now tine muprista mukuru kwazvo muimba yaMwari. VaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya 10 kubva pavhesi ya 19 kusvika pavhesi ya 23. Now ndiri kukupupurirai kuti muchengete ropafadzo. Mwari vakuitirei zvakanaka, vakuitei vatsvene kwazvo. Now kana muchiudziwa pamusoro paMwari tiri kukuudzai kuti mutendeuke uye muve nemweya wakanga uina Kristu. Mukaenda kuna vaFilipi musati mavhura zvenyu mhama kuna mabasa aapostoli chapter 3 handisi kuti ndichaikota ndima iyo ndinoiziva. Nokuti vazhinji kuoma mwoyo inyaya yekuzviita vana makonya. Munoona fanike hamufi so. Unotoona fanike kurarama kwako kucharamba kuripo. Now tinofara kwazvo nokuti takatokurirwawo ndima. Ndinofara kwazvo nababa vandakaona ndisati ndataka kuparidza pani. Ndinofara kwazvo nokuti ndakanda kuziva Mwari. Baba vanonzi now ndakawa vamwe vazhinji vachiti munotiparidzira kwazvo. Maparidzire aita murume anonzi Chiweshi. Ndikati akuzi kuparidza kwemunhu, kuparidza kwaMwari. Why can't you say amen? Hallelujah, hallelujah. Vachitoti no, maparidzire enyaya ndiwo vaChiweshi. Ndikati aiwa, uye wakatomirira kumuka. Now wakarwa kurwa kwakanaka. Now akachengeta kutenda. Now vamwe venyu muri kungorwa kurwa kwenyu ndekwemadhambrosi. Vamwe muri kutongorohwa, vamwe nemangoromera kuti mumirewo muti Mwari toda kuhwisisa kuti muri ani. Mukaenda kuna vaFilipi chapter 2 kana mukava nendangariro dzanga dzina Mwari. vaFilipi chapter 2 pavhesi ya 5 ndinoifarira ndima iyoyo kwazvo. Haleluya. vaFilipi chapter 2 tinoda kuverenga mhayo kuna mabasa apostle chapter 23 ndiri kungoikota kuti tirove pamusoro peya tiri kuda kubata ndima iyi. vaFilipi chapter 2 pandima ya 5 ndima ndinoida kwazvo kuti ivai nemwoyo wakanga uina Kristu. Ndo mwoyo wandiri kutaura wokuti wakava nerudo wokuti chii mwoyo wacho. Iye kunyanga akanga akafanana naMwari haana kuti kuenzana naMwari chinhu chaanofanira kubatisisa. Now akawanikwa aine mufananidzo womuranda, akafanana nemunhu, akawanikwa nemufananidzo womunhu, akazvininipisa, akateerera kusvika parufu, kunyange rufu pamuchinjikwa. Saka Mwari akamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ese, kuti muzita raJesu Kristu mabvi ose apfugame, ari kudenga, ari panyika nevari pasi penyika, kuti ndimi dzose dzigobvumidza kuti Jesu Kristu ndiye Ishe kuna Mwari Baba arumbidzwe. vaFilipi chapter 2 pavhesi ya 5 kusvika pavhesi ya 11. Why can't you say amen? Amen. Now chiindai muwe kuna mabasa aapostoli chapter 23 kubva pavhesi ya 1. Mungu wachete musoro weshoko muwe kumukira kwavakaita murume anonzi Paulo. Now kana vanotomukira Paulo, bhuku yangu inotsanangura kuti kana vakamukira ini musashamiswa neizvi. Now inotonditaurira iyo ndima iyo kuna Johani chapter 5 kubva pavhesi ya 28 kuti musashamisa neizvi. Now musakanuka nezvinoitika panyika izvi, musashamiswa neizvi nekuti vese varere muguruva vachashandudzwa. Now vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vakaita zvakanaka vachamukira upenyu husingaperi. Kana wagona kugamuchira shoko iri, waita zvakanaka unomukira muupenyu husingaperi. Ko vakaita zvakaipa vachamukira kutongwa. Why can't we say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Johani chapter 5 pandima ya 28. Chiindai kuna mabasa aapostoli chapter 23. Hallelujah. Now zvose izvi tichitogona kukumbira Mwari kuti vatipe dudziro yokuti shoko raMwari uye kwauri woramba wakaoma mwoyo wako woramba uri mukukutu. Taakuda kuti tichipedzisa chikari ichi zvitibve. Hallelujah. Fambai mai. Hallelujah. Praise God. Mabasa aapostoli 23 pavhesi 1 ndo wamusoro weshoko ripo Paulo pamberi pamakurukota ivo vanotonga ivava. Now kumishawo kune mamwe madhara ekuti ukada kumuparidzira shoko raMwari anotaura kuti inini hauzivi here kuti ndinosvikigwa. Now ndine svikiro. Now izvo Mwari izvo havambotambi uye vakawanda vazhinji. Toda kukoterai ndima uinyore mufana wangu madhlangove. Iyo inowanikwa kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya 19. Now izvo Mwari izvo havatambi. Vane mbeu yavanondoziva kuti pane mbeu yakaoma mwoyo uye mbeu inosindimara mwoyo. Now mbeu inosindimara mwoyo ine paichasvika pakutongwa uye mbeu inosindimara mwoyo ndo imwe chete yanga yaita yamirira manje kuti itonge murume anonzi Paulo. Now mukaverenga ndima kuna vaRoma chapter 1 kubva pavhesi ya ndoda kuikota iyo ndinoida chaizvo tinotoiziva nemusoro. vaRoma chapter 1 pavhesi ya 18. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose kwevasakarurama vana vaMwari. Moiwa vanodzivisa chokwadi nekusarurama, nokuti izvo zvisingazikamwi naMwari zvinoonekwa mukati mavo. No, zvisingazikamwi naMwari ndo zvinoonekwa mukati mavo, vachitofungidza kuti vakangwara ivo vari mapenzi. Now nokuti kubvira pakusikwa kwenyika
izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake guru risingaperi noumwari hwavo zvinoonekwa kwazvo. Ndoda kuirova kubva pavhesi ya 18 kusvika pavhesi ya 25. Ndinoida ndima I'm reciting it. Nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwase kwevasakarurama kwavanhu vanodzivisa chokwadi nekusarurama, muchitevera vanhu vanenge vachikuudzai kuti usadya chavarutsa muchienda kumachechi iwawo semapenzi. Now vanotodzivisa chokwadi chaMwari nekusarurama, nokuti izvo zvisingazikamwi zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari akazviratidza izvo kwavari. Now pavhesi ya 20, nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake guru risingaperi. Ramuri kuona ndiri kupupurai mosvika kuti vanoriwana kupisipa. Simba rake guru risingaperi zvinoonekwa kwazvo zvichizikamwa pazvinhu zvose zvakaitwa, kuti varege kuva nepembedzo. Handigoni kuona pembedzo nezvandoparidza nechiita ini, kuti varege kuva nepembedzo mazviri nemhaka yei. Now chiwai manje vanoita zvakaipa nokuti vaimuziva havo Mwari asi havana kumuvonga, sezvakaita varume vatichaverenga kuna Mabasa aPostles chapter 23. Vaimuziva havo Mwari asi havana kumuvonga. Now nevamwe vanotooma moyo iri mukukutu, vaimuziva havo Mwari asi havana kumuvonga kana kumukudza saMwari. Now vakafunga zvisina maturo nemwoyo yavo yandiri kuudzai kuti chinofanira kutendeusa munhu, mwoyo weshoko ratakutaurira, nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa. Nokuti kana wadosvibiswa mwoyo kuti uchitangura kuchengeta kushoko raMwari hauchagoni kuchengeta kushoko raMwari. Now vachiti vakachenjera ivari mapenzi vakashandura kubwinya kwaMwari asingafi. Now chiwa zvavanozoita manje sekwachivuko, vashandura kubwinya kwaMwari asingafi, nokuti ndo zvavanotoda manje izvo kuzoshandura kubwinya kwaMwari asingafi. Now unotoshandura Mwari, woda kuti Mwari afanane newe, kushandura kubwinya kwaMwari asingafi. Now vomufananidza nemunhu anofa. Now neshiri dzinobhuruka nedzine makumbo mana. Now nezvinokambaira. Now bhuku ya 26 ndio inozonakidza manje kuti saka Mwari mukuchiva kwomwoyo yavo anouyisira kusvina kuti vanyadzise miviri yavo avo vakatsinira nazvokwadi yaMwari nenhema, vakadamata chisikwa kudarika musiki, iye anofanira kukudzwa nekusingaperi. Amen. Why can't you say amen? Amen, Apostle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Hallelujah. So zvose zvatiri kuparidza izvi vanotonorova pavhu, so vachitoti uyai tiomberere baba. Ndakati kuna vatete vangu ini handigwarini, handakumwa dhibha ini, handingaombereri munhu wakafa kaini, handingaombereri ivhu ndogwara here ini, handakumwa dhibha masikati machena. Unondoombera pavhu kuti tavaona nerubhachi gwavo mokwevashasha remutarara. Now uchibvisiwa shangu iwo wakafunda une degree unogara mumba mune magetsi uri kuona DSTV, woenda kumusha wochibvisa shangu worohwa nezvitumbura, wozopesa wadzokera kwako kujoni kana wopesa wadzokera kwako kubasa kana uri kupi kwauri. Now wotanga manje kutoitwa operation yesoso rakakubaya, nokuti washandura kubwinya kwaMwari ukakufananidza nemunhu anofa neshiri dzinobhuruka nezvine makumbo mana. Saka Mwari mukuchiva kwomwoyo yavo anovaisira kusvina kuti vanyadzise miviri yavo avo vakatsinira nazvokwadi yaMwari nenhema. Muchitoti ndo Mwari ndo vadzimu ndo vanotosisira kuna Mwari, unopenga here iwowa kuna Ezekiel uko kuti vanondimukira simba. Now simba kureva kuti you are a rebellious person. Ukaenda kuna 1 Samuel chapter 15 pavhesi ya 22 kuti kumukira Mwari simba kwangofana nemwoyo wokuvuka. Now kana waona mwoyo wako uri n'anga unorova hakata iwe, totokupawo mujenya kuti urove pasi. Kana tati waurova mujenya wotoitawo munhu anovuka anoita fembera wototi ndakubatai nemujenya. Zvanatsika mutanda zvokupenga izvo zvamukuitira mutevera kuti vauya kuzocheresa musha wakambocheneswa neumwe munhu yeka kuti musha unocheneswa naJesu. Iwo uchinzwa kuti arise and shine, Isaiah chapter 61. Sumukai nekuti chiedza chauya. Arise nekuti rima rafukidza nyika yose. Arise and shine. Chiedza ndiani? Ukawa John chapter 1 pavhesi ya 5. Munopenga here vanhu munokura muchitevera nezvinande basose. Kutevera svina munopenga here. Muchikona kutevera Jesu mupenyu akauya kuzokufira pamuchinjikwa. Mwoyo yenyu yooma, mwoyo yenyu yaita mukukutu muchitevera svina. Arise and shine. Sumuka nekuti chiedza chako chauya. Isaiah chapter 63 pavhesi ya 1. Now kana chiedza chauya chinouya kuzovhenekera murima. Now ukawa kuna John chapter 1 pavhesi ya 5. Chiedza chakauya murima asi rima harina kukwanisa kudzima chiedza. Now chiedza ndiani? Chiedza ndo Mwari. He is the light. Ndo chiedza chatoda kuti upinde machiri, mwoyo wako usasiwe paana yakaipa. Tichengete kwazvo kupupura kune tari yedu kutirega kusungurutswa. Now tive tinodigamuchira Mwari wezvokwadi, vaHebrew chapter 10 pavhesi ya 19.
usasikwe pahana yakaipa iwe. Mwari vakuvandudze uve unomira pana Mwari. Now I don't want to kuramba nchitoka wana ndiri kuzotongwa nevanhu. Handiri kutongwa naMwari. Asi ndoda kukuudzai vhangeri rinofanira kuisai kudenga. Musatevera zvinhu zvisakarurama so. Woshandiwa so kuhwinya kwaMwari wokufananidza nemunhu anofa nechinhu chinobhuruka. Chiwai zvavanga vakuita kuna Pauro manje. Verengai mai nekuti handikanga muni kuti Mwari ndo vakandizodza. Now Isaiah 61, Jesu vachipinda mutemberi vakaikota kuna Luka chapter 4 pavhesi ya 18. Why can't you say amen? Ngatipoomborerewo apostol mavoko. Hallelujah. Vanovhura ndima dzakadaidza moita kuti nemivovo muve munosarurirwa nedenga. Hallelujah, hallelujah. Ndiwowo mavoko enyu muchiti amen kuti zviwa bhuku iri kuvhugwa. Now ukawa murume anonzi Isaiah achipupura hatambi. Uye Isaiah waipupura kuti vanhu chenjerai kuti pane murume achauya. Izwi reuya riri kuchema riri murenje. Kurai nzira yenyu, makomo ngaavharwe. Isaiah chapter 40 pavhesi ya 2. Now Johani akatotaurawo kuna Matthew chapter 3 kubva pavhesi ya 5 kuti vana venyoka ndiani akakuudzai kutiza kwokutsamwa kunouya? Uyai mutendebuke. Now vakauya vachibva kuGarirea neJudhea neSamaria nenyika yose yakapeseredza Jerusarema, vachiuya vachizvireurira zvivi zvavo, vachiuya vachiti Mwari tibetserei. Now Mwari vachivabhabhatidza, achivabhabhatidza paImeon, panga paine mvura yanga yakadzika kwazvo. Hallelujah, hallelujah. Pavanodzika kwazvo. John chapter 3 pavhesi 23. Pane mvura yanga yakadzika kwazvo paImeon. Ndo paaibhabhatidza vanhu. Now ndingambokuudzai pamusoro pebhabhatidzo kuti rubhabhatidzo ndigumwe. Now mukawa vaEfeso iye Pauro achiparidzawo muchamuhwa paanotaura pana mabasa apostle chapter 23 apa. VaEfeso chapter 4 pavhesi ya 5. Mwari ndiumwe, rubhabhatidzo ndiumwe, naIshe ndiumwe. Why can't you say amen? Amen. Ishe ndiumwe, rubhabhatidzo ndigumwe, naMwari ndiumwe. One Lord, one baptism, one God. Hamugoni kuvashandura, hamugoni kuvapesanisa. Muchienda kuvanhu kwokudzi yeye isati verengi bhaibheri nokuti bhaibheri chimunya. Muchienda kumachechi anenge achikuudzai nhema kuti musaverenga bhaibheri nokuti kana makuverenga bhaibheri makuverenga zvinhu zvakavata. Unofunga kuti shoko raMwari rakavata iwe? Unopenga here iwe? Iro shoko raMwari itoa kuti shoko raMwari ibenyu rinopinda mukati memongo richirova kusvika mukati memafundo nekundangariro dzako iwe. Hebrew chapter 4 pavhesi ya 11. Why can't you say amen? Amen. Iwe unopenga shuwa kuti Mwari vachikuparidzira vhangeri newotoshandura kushuwa kwaMwari ukufanira munhu anofa. Verengai maiti pedzi chikadiki zvitibve mabasa avapostori chapter 23 pavhesi now ya 1. Verengai maine kuchimbitsika distinctly zvakatsetseka. Chirungu chatotaura kwedu kwachivi kuvhunzai mufana wangu madhlango vanochiziva, kwedu kwachivi tochireva kwamadhlango veanozviziva, pachipi chaiko chaiko tochireva ichocho distinctly zvakatsetseka. Hallelujah, hallelujah. Verengai mai pavhesi 1 mabasa apostori chapter 23 pavhesi ya 1. Kusoma zvangu ndoziva kuti vanotaura chirungu, kwose munotaura chirungu, kungoreva kuti tive tinorurama muna Mwari, tifare muvhangeri, hatingarapi tiri siriyasi kamumweya waMwari. Mweya waMwari uripo kuti unyovenise hana yedu, mweya waMwari uripo kuti utiise kwavari. Haleluya. Verengai mai nekuchimbidzika. Andei mai pavhesi 1. Zvino Pauro wakati achitarisisa kumakurukota akati varume hama ini ndakafamba pamberi paMwari semafambiro andiri kuita aya. Fambai mai nehana yakarurama, nehana yakarurama. Famba kusvikira zuva ranhasi, kusvika nhasi pandiri kuparidzai kudai. Famba handei. pavhesi 2. Ipapo Ananiasi muprista mukuru akarayira vakanga vamire naye kuti vamurove muromo kuti anyarare, nokuti pane vamwe vanenge vakatomira panapa kuti zvaanotaura izvi hatizviwisisizo, mungateverera ava ndo machechi ekutanga yangonyuka. Iwe unofunga kuti shoko ringangonyuka herewe? Kana ukazi kwaitika rufu kumusha kwenyu, kwaitika rufu, pane wafa, ungafunga kuti ungati kwai vangonyuka one shoko rokuti kwaitika rufu, kusina kuitika rufu. Bhuku yangu yotsanangura kuna Amos chapter 3 kubva pavhesi ya 7 kuti wamanda ingarire here zvokwadi mudunhu Mwari vasina kuzviita kana kuti shumba ikadzova vanhu vakasayiwa. Zviro kwazvo hapana chinoitwa naMwari pasi pano pezuva vasina kuzivisa varanda vavo. Unofunga kuti chikuparidza shoko raMwari kudai so Pauro ari pakati pokutongwa ari pavapristi kuti zvino Pauro akati achitarisana kumakurukota akati varume hama ini ndakafamba pamberi paMwari. Now achifamba pamberi paMwari waitopupura kuti Mwari vavazive ivo vaaivaudza nemapupuriro andiri kuita kuti ndakafamba pamberi paMwari. Now kwete kungofamba chete asi nehana yangu yanga yakarurama kusvikira pazuva ranhasi. Chiwa manje pavhesi ya 2. Fambai mai. Ipapo Ananiasi muprista mukuru akadini
Pavhesi 2 ipapo Ananiasi muprista mukuru akarayira vakanga vamire naye kuti vamurova muromo. Handei fambai. Pavhesi 3 good. Ipapo Pauro akati kwaari, Mwari uchakurova iwe rusingo rwakacheneswa ugerepo. Mwari achakurova iwe rusingo rwakacheneswa ugerepo kuti unitonge nomurawo. Now vaida kutouya nemurawo ivo vasingazivi kuti murawo vari kuuya nawo Mwari havana kuuya kuzomupesanisa. Matthew chapter 5 verse 17 munoti ndakauya here kuzobvisa mutemo kana kuzoparadza mutemo kana zvakataura vaprofita. Ndoti kwamuri kwete asi kuzozadzisa. Saka vachida kumutonga sematongero anoita vana vavanhu nemwoyo yavo mukukutu. Vhangeri richiparidzwa vachida kutevera svina, votofunga sekuti svina ndokunamata Mwari, vachida kutevera machechi kwete shoko raMwari. No, shoko raMwari chiuya hariuiri kuvanhu, rinouya kumweya wako. Kana ukasagamuchira shoko raMwari iri, anotongwa ndiwe kwete umwe munhu. Ndakambokuudzai ndichikukoteya tisatapedza ndimai kuna mapisari 49 ndoikota munhu vhesi iyoyo nokuti ndinokotera upenyu hweumwe munhu umwe neumwe munhu. Mapisari 49 pavhesi 7 hakuna munhu anogona kupa rudzikinuro kuhama yake kuna Mwari, nokuti rudzikinuro rweupenyu hwake hwakakosha, hwakamira nguva yekutongwa. Can you say amen? Musafungidza sokuti kana shoko richiparidzirwa unonoparidzirwa unofunga kuti unomwe wanogona kunofira kana kutoti muregererei. Na mukoti chaimo kana mukaba baba kana mukaba mai kana ukaba mwanangu ukaba muzukuru ukaba vatete anokutonga haneini zvawakawa uye haneini waunaye. No, anokutonga nemaitiro awaita kutadza kwawaita. No, vachimukira murume anonzi Pauro, Ananiasi muprista mukuru akarayira vakanga vamire pai kuti vamurove muromo kuti ngaanyarare ziromo rakashanduka. Unotoudza na kurova muromo kurova kuti muromo unomukira munhu simba. Muromo mukukutu so kuti shoko richiuya so unotorova shoko raMwari muromo kuti vanorevi. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Munorova muromo waMwari so varanda vaMwari vachikuparidzirai. No, vakati murove muromo. Handei mai pavhesi 23 ipapo Pauro akati kwaari, Mwari achakurova iwe rusingo rwakacheneswa ugerepo kuti utenge nomurawo. Handei mai famai chimzikai. Pavhesi 3 ipapo Pauro akati kwaari, handei Mwari uchakurova iwe rusingo rwakacheneswa ugerepo kuti unitonge nomurayiro. Very good. Zvinourayira kuti ndirobwe. Ugerepo uri kutonga nemurawo. Now chii chinonzi mutemo ndakuudzai 1 John chapter 3 pavhesi 4. Mutemo kudarika murawo ndo zvivi ndo kudarika murawo. Now mutemo iwo uchimuziva iwo wakurova munhu ari kupupura pamusoro paMwari unopenga here. Munotuka zvokwadi vana vavanhu tichikuparidzirai shoko raMwari kudai so tichikuparidzirai kuti haindei kudenga iwo tosora wosora vhangeri rokuisa kuna Mwari. Ugerepo iwe wakagara wakati tuzi ipapo wafanana naAnaniasi wotoshandura kuti shoko ravanoreva rinoreva kuti chiko iro. Watomukira Mwari simba, mwoyo wako waoma mukukutu. Unotomukira Mwari simba kuti zvavanoparidzai zvandizvizivi. Itsamba yamabasa apostle chapter 23 kubva pavhesi ya 1 toda kuirova kusvika pavhesi ya 11 tava pavhesi ya 4 chimidzikai mai. Vakanga vamirepo vakati handei pavhesi 4 vakanga vamirepo vakati ko unotuka muprista mukuru waMwari here? Doa munotouya muchideva kutopa justification yekuti imungataura izvozvo zvamuzivi here kuti ava ndibhishopu. Now kana bishop pasina mweya mutsvene wokupupura vhangeri rekuti vanhu vaende kudenga, kana muprista muprofita achiuya achingoti out uyai mumwe mvura, na uyai mumwe kana oiri, na uyai mumwe kana jiki. Now ndapokuudzai kuti Ezekiel 14 pavhesi ya 10 vachava nemhosva vanotevera muprofita zvakaipa zvemuprofita zvichaenzana neanonobvunzira kwaari. Atipedzei mai chimidzikai. Pavhesi 5 Pauro akati chii? Pauro akati hama dzangu ndakanga ndisingazive kuti ndiye muprista mukuru. Doa nokuti kwakanyorwa kuchinzi usataura zvakaipa pamusoro handei pounobata pamusoro pomubati wavanhu vako. Very good. Handei pavhesi 6 zvino Pauro wakati achiona kuti vamwe vasudhasi nevafarisi akadanidzira kumakurukota akati varume hama ini ndiri mufarisi mwanakomana wavafarisi ndinotongwa pamusoro nokumuka kwavakafa. Very good. Ndo zvinonditonga izvozvo, ndinotongwa netariro nepamusoro pekumuka kwavakafa. Akamuka akafa ndo Jesu, ndo zvava kukutonga iwe. Kana wakaoma musoro uchifungidzira kuti kuda zivo yako nemuchenjeri hwako ndo zvichakutonga unonyepa.
tariro yako iri kuna Jesu Kristu kuti utende kuti vakauya vakafa vakararama. Ndakuda kupedza vakararama iri nyama. No, vakamuka nezuva retatu vakararama vakaonekwa vakatoti kuna vadzidzisi vavo ndipei fishi vakailaza fishi yacho futi vachitobvisa muwa. Akatoramba murume anonzi Thomas kuti hamukati vamuka kai inhema idzo handei mai. Pavhesi 7 wakati adero kupesana kukavapo pakati pavaFarisi navaSadhusi. Ndo zvinongonetsa chete kupesana kutongovapo chete katangoparidza vhangeri risina prosperity gospel. No, risina kuti uyai out. No, risina kuti uchawana dzimba. No, risina kuti negore rino munenge maropafadzwa naMwari. No, zvichibva kupi muchiprofita zvichibuda mukati memwoyo yenyu kwete zvinobva kudenga. No, waparidza vhangeri rekuti mwoyo wako usaoma, mwoyo wako unotooma wese. Kuti zvavari kuparidza handizvo zvatinoudzwa kuchechi kwedu. Now, takuparidzira kuti Mwari vari kutiwe rega kuoma mwoyo nekuti watotumigwa munhu anodudzira norurimi rwako. Ezekiel chapter 3 kubva vhesi ya 1 maiverengekwa namai. Now, achinzi Ezekiel ndakaisa shoko iri mukati memuromo wako, iye akati ndakadla shoko rikazipa sevuchu muromo. Tichikuparidzira vhangeri ndo paunotozvibvunza kuti vanoreva chii. Now, ava vaSadhusi nevaFarisi vanyengeri. Mukaenda kuna Matthew 23 pavhesi ya 27 vakanzi mivanyengeri vakanoita zvakaipa. Now, munomiminya mini muchidla unyunyu. Now, munoona kumusha uku unoona munhu achiti ndinomwa muchaiwo asi doro handimwi. Now, munomwa masusu akavira asi mudoro hamumwi. Muchimwa mukumbi kuti mudhakwe. Now, mukumbi ndo amarula. Muchizvichenura pamberi paMwari, muchizvita vatsvene, imi muri mapenzi. Now, chiwa manje Mwari vachitaura kuna Pauro akati adaro kupesana kukavapo pakati pavaFarisi nevaSadhusi, ungano ikaparadzana, vhangeri munotoparadzana. Now, nekuti shoko raMwari moto ndapokuudzai kuna Luka chapter 12 pavhesi ya 49 kuti ndakauya kuzokanda moto pano panyika. Zvino ndinodai watobatidzwa hawo. Ndine rubhabhatidzo kwandichabhabhatidza nako. Now, ndinomanikidzwa sei kusika zvichiitika? Kureva kuti ndinotosundwa kusika ndataura shoko ndichitobuda ziya kudai, kutosiya zvose nekufara nekuva nemukadzi nevana. Now, nekutogona kumbomanidzawo mabhizinesi angu kwandakaropafadzwa naMwari. Now, nekutogona kumbovatawo ndichihwawo nhasi kwakuchinaya kuchihwawo kumvura ichinaya. Now, ndakangomemavo kana kungotarirawo maTV ndichionawo nemabhora ari kutambwa. Now, ndichitoshandura kuti Mwari vatibetsere, vave newe, Mwari vakukudze, uye Mwari vakuise pachinzvimbo chakanaka, mwoyo wako ushandigwe naMwari, usava mukukutu. Wachengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti rega kusungunuswa, watendeuka nemwoyo wezvokwadi. Now, wamira manje wangu ndakuda kumira kuti ndomirira mwanakomana womunhu achiuya. Ndakuita dhamburi ndare mudimha, force of gravity isina simba. Now, wakutaura kuti ni zvakataurwa muna zvakazarurwa chapter 16 pavhesi ya 4 kusvika pavhesi ya 7 kuti Mwari vachadurura. Ndakaona wechina achidurura ndiro yake. Now, ndiro yekutongwa nekuti vatomwa vekupedzisira vatumwa vanomwe vakadurura ndiro yekupedzisira wechina akadurura ndiro nomwe, akapa simba zuva rikapisa vanhu rikanagotsva. Wakuti ndakakunda, ndakachengeta mutemo, ndikatanga kuimba guyo kwa Mozisi mutemo, guyo kwakaona pamuchinjikwa. Wakunda chikara nemufananidzo wacho. Kana wachengeta shoko rokuti mwoyo wako haufaniri kuita mukukutu, kana wamira wakuti ni Jehovha ndibetserei, wati ni shoko randanzwa ranga richiparidzwa handidi kuti ribude mandiri. David wati ndakachengeta shoko renyu muhana yangu ndisakutadzirai. Wakuti David wakataura kuna mapisarema 119 pavhesi ya 11 ndo shoko raparidzwa nemuranda waMwari. Zviro kwazvo handidi kubuda munturi inovava, handidi kuti ndigare ndi munturi manda kuti bude munturi inovava. Mabasa aApostles chapter 8 pavhesi ya 22 auya ng'anga Simeoni muvuki akanga aona simba mweya mutsvene uchiiswa pakati pevanhu vakanga vachiparidzwa naPetrosi naFiripi. Akati ndinoda kuti mutitengeserewo simba iyi nekuti mwoyo wake wanga wari mukukutu. Petro akati ndaona kuti mwoyo wako mukukutu wapinda mukusakarurama. Buda muchimanya zviro kwazvo, kumbira Mwari kuti Mwari vakubetsere nekuti aona kuti wapinda muturi unovava. Na kupinda muturi inovava ndo mwoyo mukukutu. Wachengeta Satani mukati memwoyo wako, waramba Jesu, wati Jesu handivadi. Now, bhuku yari kuverengwa manje ndiye kuti wakaona manje kuti iye aparidza vhangeri. Ndo paunohwa manje kuna mabasa aApostles chapter 23 pavhesi ya 7 kuti akati adaro kupesana kukavapo pakati pevaFarisi nevaSadhusi, ungano ikaparadzaniswa nekuti vhangeri moto. Now, vashanu veimba
chete vachapesana, vaviri pavatatu nevatatu pavaviri, baba mwanakomana, mwanakomana baba, mai mwanasikana, mwanasikana mai, muroora vamwene muroora. Ndozonoita vhangeri vaLuke chapter 12 verse 49 kusvika verse 53. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah. Chiverengai tasarani ndima nhatu chete. Verengai verse 8 up to verse 11. Chimudzikai mai. Verse 8. Hallelujah, hallelujah. Very good. Hallelujah, mama. Verse 8. Hey. Nokuti vasudhasi vaita havana kumuka. Nokuti vasudhasi. Tangai pa verse 7. Akati adaro kupesana kukava kupange pa verse 6. Zvino Pauro achiona kuti vamwe vasudhasi navamwe vaFarisi akadanidzira ku. Hande. Pa verse 6. Hey. Zvino Pauro vakati achiona kuti vamwe vasudhasi navaFarisi. Hey. Akadanidzira mumakurukota akati. Very good. Varume hama. Hey. Ini ndiri muFarisi. Mwanakomana wavaFarisi. Ndinotongwa pamusoro. Hey, hope. And the resurrection of the life. Praise God. Hallelujah. Hande pa verse 7. Akati adaro. Wakati adero. Hey. Kupesana kukavapo pakati pavaFarisi navasudhasi. Tichiparidza vhangeri rekuenda kudenga vamwe havaridi. Nekuti vhangeri moto. Kupesana kukavako ndosaka nachikotera kuna Luke chapter 12 kwa verse 49. Hallelujah. Kupesana kukavako pakati pevasudhasi nevaFarisi, vanyori nevaFarisi. Handei ungano ikadini? Ungano ikaparadzana. Goa verse 8. Handei pa verse 8. Hey. Nokuti vasudhasi vaiti hapana kumuka kwavakafa. Goa. Kana mutumwa kana mweya. Goa. Asi vaFarisi vaitenda izvozvo zvose. Very good. Handei pa verse 9. Zvinobope guru rikavapo. Kutopokana chaiko chaiko. Hallelujah. Moyo yotoita mukukutu neshoko raMwari. Otooma moyo nekuti wanzwa kuti vhangeri riri kuda kuisa kuna Mwari. Now, nekuti vasudhasi vaita hapana kumuka kwavakafa. Pauro otaura kuna vaFirst Corinthians. Zvaaitaura izvi kuna mabasa aapostoli wakazvireva kuvaKorinde. First Corinthians chapter 15 verse 12 kuti kana vamwe pakati penyu vachiti hakuna kumuka kwavakafa, isu tichiparidza kuti Kristu wakauya akafa. Now, vamwe pakati penyu vanoreveiko kana vachiti hakuna kumuka kwavakafa, kureva kuti vhangeri yedu iri rinova pasina uye kutenda kwedu kunova maturo. Why can't we say amen? Amen. First Corinthians chapter 15 verse 12. Now, pa verse 8 ndio mama kurova manje mama yakafanana ndiri kukotera kuna First Corinthians chapter 15 verse 12. Takuda kupedza tipedze chikari chiti verse 8. Handei bai nokuti vasudhasi vaita hapana kumuka kwavakafa kana mutumwa, kureva kuti vaitoramba Jesu. Now, kutomuramba okutomwoyo mukukutu. Ndosaka chikuti buda mutu rinovava. Vairamba kuti Jesu mwanakomana waMwari. Ndosaka muchiwa kuti vekwake vakamuramba. Ndosaka muchiwa ichinyogwa ndima iyo inokuti Pauro achitoparidza akatoziva kuti kupekana kutopesana kwatovapo. Nokuti vasudhasi vaita hapana kumuka kwavakafa kana mutumwa kana mweya, kuti hakuna mweya mutsveni. Hallelujah, hallelujah. Mabasa apostle chapter 23 pa verse 8. Ndimi wana makuisezvo. Pano ndogwane vanhu vanoda kuenda kudenga kwete kuchechi. Kuchechi kunovungana muchinamata Mwari wemene. Nokuti chechi ndo vana vaMwari vanovungana paungana yaMwari. Tinonamata muno muchechi inonzi DACC, Dunamis Assembly of Christ Church. Dunamis, the ability to do extraordinary power. Now, simba rokuita zvinhu zvikukutu nesimba raMwari. Now, assembly vungano. Now, yaMwari Christ Church ni vana vaMwari. Ndo kudamwa kwandakaita, ndiri mutariri, ndiri mutungamiriri wakaiswa naMwari kuchechi yavo kwete yangu. Dzenyu dzakatanga pamiti yemutarara kana pamisusu. Pedzisai maita kuda kunamata. Handei pa verse 9. Hey. Zvinobope guru rakavapo. Bope guru rikavapo. Vamwe vanyori vokuvaFarisi vakasimuka vakati vakaita nharo vachiti chinyi, vachiti hationi chakaipa kumunhu uyu, chakaipa kumunhu uyu. Zvimwe mweya wakataura naye kana mutumwa. Zvimwe mweya akataura naye kana mutumwa. Zvimwe mweya akataura naye kana mutumwa. Vanga vototi pamwe wakasangana na Jesu, iye wanga asangana na Jesu ari munzvika kuenda kuDamascus. Why can't you say amen? Vakuti hatingagoni kuita kuramba ita navo vakaita bope vakapesana nokuti ivhangeri ndosaka ndachikotera kuna Luke chapter 12 kubva verse ya 49 kusvika verse ya 53. Zvino bope guru rikavapo. Vamwe vanyori nevaFarisi vakasimuka vakaita nharo vachiti hationi chinhu chakaipa kumunhu uyu. Zvimwe mweya akataura naye kana mutumwa. Hallelujah. Come on, fambai mai takuda kupedzisa ndima dzokupedzisa chapter 2 handi 10 na 11 tipedzise chikari chichitibve chimudzikai pa verse 10. Hey. Zvinokupesana kukuru kuchida kumuka. Hey.
mukuru wechuru chamazana akatya kuti Pauro ungabvamburwa navo. Akarayira varwi kuti vaburuke vamubvute. Very good. Pakati pavo. Handei. Pakati pavo. Vamuise muimba yavarwi. Very good. Usiku. Handei. Usiku bukatevera. Ishe akadini. Akamira naye. Akadini. Akati. Tsunga moyo. Hallelujah. Ishe usiku ukatevera. Ndo ndime ndofarira pavhesi 11. Usiku ukatevera. Ukati chinyi mai? Usiku bukatevera. Ukati chinyi? Ishe akamira naye akati. Tsunga moyo. Very good. Ishe wakandipupurira kwazvo paJerusarema. Hallelujah. Wakandipupura paRomawo. Very good. Ishe wakati. Tsunga moyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ndinotenda dai Mwari vanga varopafadza kuti kwamashoko avo mweya mutsvene ava nemi. Ndakuda kunamata ndichikumbira basa raMwari ravabata ramanzwa gurusisa ravanga vachitaura pamberi penyu. Mwari vakubetserei. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobo, Mwari makanaka. Ndinokutendai panguva ino. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobo. Ishe maita yenyu nevana venyu Baba vamadai kuisa mukati mamaoko angu. Baba ndinokutendai nemweya wenyu mutsvene. Ndinotenda Ishe Kristu simba renyu dzvene. Baba ndinotenda Ishe Kristu vana vanokudai Baba vanzwa shoko renyu. Baba ndinoziva kuti zita renyu pane vazhinji Baba vanonumukira simba. Variko Baba vasingazivi kuti muri Mwari wanhasi, Mwari wazuro naMwari wamangwana. Baba varipo Baba vane mwoyo mukukutu vanotaura zvisakarurama. Asi Baba ndinouya nevana venyu panguva ino kuti shoko zvavarinzwa Baba varangarirei. Baba vaitirei zvakanaka. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobo. Hey pride, thou should die, should the brody die. They should the code is to have the brody die. Let's say pray, and I should the cause you die, brody die. Baba maita yenyu nemashoko makuru. Ndinokutenda ise muranda wenyu. Baba ndinoziva kuti mune rurimi rwamakaisa mukati mengu. Baba makandijikisa rugwaro sekudya kwakaita murume anonzi Ezekiel. Ndikadya kukagudisa dumbu rangu, kukava mumuromo mangu kukasipa sevuchi. Baba ndinokutendai. Shoko guru Baba randaparidza ndinokuti vana venyu Baba vatendeuke, vauye kwamuri Baba, vafambe nemi. Mwari maita yenyu Baba ndinoziva kuti kutongwa zvakunononoka. Vanakomana vanhu vanoita mabasa vanosimbira kuita mabasa asakarurama. Asi Baba ndinokutendai. Baba muri Mwari vasingatinyadzisi. Ndatenda Baba mbiri yekumusoro kudenga. Tinoziva kuti Baba muchatonga kuva nezuva Baba ramuchauya kuzotora vatsvene venyu. Muchatonga umwe noumwe nekubata kwaakaita. Baba tirangarirei, tiri vana venyu. Ishe wangu Mwari samasimba, tinokumbira nyasha simba renyu Baba. Tibetserei kutaura kwatingaita. Sasai Baba shoko renyu paana yakaipa. Hana dzedu dzive dzinotowewa neshoko renyu. Tide mhuri dzenyu dzamakatipa Baba. Tigodawo Baba nevana vamakatipa. Mwari makanaka. Ishe ndinokutendai nevanotenda mushoko renyu. Ndigonamata Baba kumbiri yemweya mutsvene kuti vose Baba vanomira kwamuri ngavamire nekutenda. Tanzwa Baba mashoko makuru kuti murume anonziye Pauro amire pamberi pevasudhasi nevafarisi. Akati zvino chinzwai imi vasudhasi nevafarisi, ini ndakadanirwa kuna Mwari, iye anotonga nekururama, iye ane tariro uye nekumuka kwavakafa. Iye akati adaro, zviro kwazvo pakava nekupesana, pakava nebeopwe, asi wakanga achitaura pamusoro pekumuka kwenyu kuti mamuri Baba ndo muno upenyu. Mamuri ndo munotisunungura Baba mumwoyo mukukutu. Matiri Baba ndo munotisunungura Baba mumwoyo makaoma. Zviro kwazvo vakava neshungu, vakatadza kuwirirana, asi bope guru rikavapo, bope guru rikapesana. Vamwe vakati zviro kwazvo angadai akasangana nemutumwa waMwari, akanzwawo mweya mutsvene achitaura naye. Naizvozvi Baba ndiri kuparidza, ndakasangana nemi Mwari. Baba mweya mutsvene uri mandiri, nekuti makandizodza kuti ndiparidze iyi vhangeri kuvarombo.
ndiwe ndinosunudza mapofu, uye ndiwe ndinouya kuzosunungura vakatapwa, ndiwe ndinosunungura avo vari mukati mematenda, ndichizoparidza kuuya kwomwanakomana womunhu. Zviro kwazvo kupesana kukava kukuru kwazvo. Mukuru wakanga aripo akarwira Pauro. Baba muchandirwira, Baba kune ani nani anoda kuuya kuzondirwisa, Baba muchandirwira. Baba ndimi mushegeti wangu, ndiri muranda wenyu. Shoko iri ngariinde kunyika dzose. Vanhu ngavachendeuke, vanhu ngavadzoke kwamuri. Mwari ndinokutendai, Mwari ndinoziva kuti muchapindura. Baba muchapindura kutadza kwedu rese ratakarova nemuromo wedu. Baba tichapindura. Baba ndinotenda makachengetedza muranda wenyu iye Pauro, akava nenyasha, mukamuitira zvakanaka, akatorwa akabvutwa pakati pevaida kumuuraya. Baba muchatichengetedza nekuti shoko renyu rinopana kuparidzwa. Munotaura kuna Matthew chapter 24 kuti zviro kwazvo pavhesi ya 35 rudzi uku hakungodariki kusvika zvose zvapfuura. Pa 34 shoko haringaperi asi denga nenyika zvichapfuura. Baba maita yenyu, shoko renyu rinotaura kuna mabasa avapostori chapter 23 kuti usiku ihwohwo makamushanyira imishe mukava naye, mukamuudza mukati, tsinga mwoyo, chitsunga hako mwoyo muranda wangu, sezvawakapikira kwazvo paJerusarema unopfuura uchaenda kunopupura kuvaRoma. Baba ndichafamba nyika dzakawanda, nekupupura kwandiri kuita nyika ichanzwa shoko renyu. Maita yenyu Baba ndinokutendai, mbiri kumusoro kudenga, nekuti nhasi taberekerwa muponeso. Luka chapter 2 pandima ya 14. Ndakuda kunamata ndavanda kupa upenyu hwava kuna Mwari. Chisai mavoko enyu pahana dzenyu mugodzokera kwandiri. Itishe Jesu Kristu tinokutendai. Maita yenyu Mwari, Mwari samasimba. Ndanzwa shoko renyu, Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo. Ndinoziva Baba muchauya kuzotora vatsvene venyu, asi ndanzwa shoko renyu, shoko guru rinondirisa kudenga. Moyo wangu unofana kureruka, handifani kuoma moyo. Moyo wangu haufani kuita mukukutu. Ndinofana kurerutsa moyo, ndigochengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kusungunuswa. Uye ndaswedera pedyo nemoyo wezvokwadi. Mwari muri mutsvene, Mwari makarurama, Mwari makanaka. Mwari ndatenda hangu, shoko iri rapinda mandiri, ndarinzwa. Chindiitai mutsvene, chigarai neni, rambai muineni, ndiropafadzei. Mwari ndinoziva kuti hamundisii, mucharamba muineni. Ndanzwa shoko renyu guru, uye ndanzwa kuti munochengeta Baba anokutsvagai muuya nemuzvokwadi. Maita yenyu Mwari, moyo wangu hausisiri mukukutu, moyo wangu hausisina kuoma. Ndakugamuchirai Baba, munotaura mushoko renyu kuti ndimire ndinogogodza zvakazarwa chapter 3 pandima ya 20. Ani nani anonzwa izwi rangu akazarura musuo, ndichapinda mukati maari ndigorayira naye, iye agorayira neni. Zviro kwazvo Baba, ndoda kurayira nemi, ndoda kufamba nemi. Maita yenyu Mwari, shungu dzangu ndedzekuti ndifambe nemi. Pamunouya kuzotora vatsvene Baba, mushange muineni. Maita Mwari wangu, Ishe wangu, kudziwai. Ndava chisuka chitsva, ndinokutendai Baba. Mbiri kumusoro kudenga, rugare ngarwe panyika. Haleluya, amen. Now shoko raMwari rinotaura chitiro, asunungurwa naMwari wasunungurwa zvachose. Wava chisikwa chitsva, Mwari ngavakurangarire. Now nyasha dzaJesu Kristu, kuwadzana kwemweya mutsvene nerudo rwaMwari Baba dai zvaramba zviinemi kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Hey pride, do should die pro deny. Lie should cause die pro deny. And I should cause die pro deny. And I sacred you should have pro deny. Let's call the have pro deny. A bonus to K. Lay the call. Lie pride the kai. May pride, do she breed the die. Maita Mwari, ndinokutendai Ishe samasimba.
tinovimba mucharamba muinesu, tinotenda nekusingaperi. Mwari ngaakudzwe nekusingaperi. Amen and amen.